Do you put hose pipe in the swimming pool? Put hose pipe and add more water into the swimming pool. That's why it's making noise. The water is not on the water level. Yeah, hello guys. Sorry guys, I just stuck in a message and just stuck in a message. Hi guys, how are you guys today? How are you guys? Muri right here today. Are you good guys? Are you good? How are you guys? Muri boy here, muri bo masquera say guys. Masquera boy here. Network yatanga nzitahuya sisi. Yes, Grace, say Grace, how are you? Grace, how are you? Grace, are you good? Grace, are you good? Right, guys. Ndauya nasi nenyaya ndauya nayo. Ndauya tiri wanga nikwezvo 339 guys. Vana madhumbe vangu makadzokera kuwifi dzemahara. Svikai pa 550. Everything is now back to normal. Svikai pa 550. 362 and pa 550. Svikai pa 550. And so I'm no data apa magetsi aenda tasvika. Oh, sorry magetsi aenda. Sorry dear. Sorry my sister. Sorry. Kwanzi nasina dzongera kubasa tsvaga live yekuti sabasa chimadhumbi ko wakadi kutoradza nezuro ukashandisa izozvo unotoradza kudharaka izozvo ubaya zvima headphone zvazviya woita basa rako chiteerera antiwana zvima live zvakutara zviya magetsi aenda ha imi guys mumbori kupi kunoenda magetsi imi every day mumbori kupi imi isusu magetsi sei asingatindiri isati zivi magetsi kuti anoenda akambotindira last year akamboenda aimboenda zvokuenda 1 hour 2 hours zodzoka but atisati amboendwa nemagetsi kubva zvitishikati taguma last year kunana November kokoko mumbori pimi spako halas how are you zviri sei muri kupi kunoenda magetsi kudai kana muri Joburg nekuti makawandisa maforeigners esari muJoburg vanotokatirai magetsi chete nekuti population yavanhu vakawanda iri kuJoburg saka munoto hanzi Cape Town Cape Town futi mune vanhu vakawandisa isu tumatown tuduku tiri safe tutown tuduku tiri safe nokuti hatiri magetsi akawanda tiri safe. Anmaona, we are very safe to matter to do. Imi mazitown di mabamba matown aya. Munoto, Sisi Sonia, my sister, how are you? Happy New Year, and I was thinking about you today. It's just that Nandri busy. Nashifunga kufonera pa Nandri busy. Tawapa 437. Imi yenyu kumasuri yangu kuti Joburg and every day makawandisa. Is tapa 437. Makawandisa Joburg fukudza iwa mwembo ya kuno. Hanzi Joburg kwenda waya saka zvangofana nekuenda ku Zimbabwe Durban. Waka Durban, Cape Town, Joburg. Andichika makawandisa imimi makawandisa hanzi no Eskom in Benoni stage 4 ripenda ma-hours mangani aiwa Jamestown iyo Benoni chi iJoburg kai uyo oli ndiwa totaura hanzi sikuno kwedu kusanisa idhipusi atizvizivi zvemagetsi ndo zvandiri kutotaurawo kunoku isatizvizivo kudacha zoindawo amen kudacha zoindawo amen pamwe achaendawo kuda vari kuchinjanisa asi right now for now tiri safe tapa 457 for now tiri safe yes tamira nashe mai tamira nashe muri sei mai ingochinja ungunyora kuti mai tamira nashe simama tamira nashe simama mai tamira nashe 4 hours 2 makuseni 2 manuru imi guys hanzi bronco spread azvimatano zvidiki zvakuende mumagetsuko hanzi Rustenburg chiribo ewa keri na Rustenburg chiribo haiwa Rustenburg chiribo kumagetsi anoenda taapa 490 now iri kunitaridza kuti 490 ish iri kuti 490 ish 501 taapa 501 kwasara 49 people taapa 501 kwadzi ndiri kuJoburg kwandinogara handakuende saka ndofunga zviri kuenda nekuti wowe unogara kupi anomana taapa 522 tikufamba 522 yangu iri kumberi imi muri kumasure 522 ndokwatatove imi muri 539 imi muri kumasure kwangu amino chichiri kuitika chi 539 muri kusure kwangu nditori kumberi kwenyu 539 ndopatiri right now 539 ish 554 ndizvo 554 tadarika 554 right
Mascara seko guys, mascara say. The guy satapinda panyaya dotakasaura nasi. The guy mutanganda eda somebody else up. Ambouya satapinda munyaya yedu nasi dotitaura. Couldn't ask the guy join because of taking our fault. Maita wapana papakunesa panapa. Try send request again. Send I request again. Send request again. Send I request again. Send request again. Because we could taking our issue what send request again. Send I request again. Ayo watatodarika numbers watakutenda ku 600. Inini yangu ndio iri kumberi kwenyu. Yangu iri kumberi tatove 611. Tatove 611 izvozvi. Maita wa send I tatove 611 izvozvi. Send I futi request. Tatove ku 640. Kwa tisi tiri kumberi sime. Imi muchideza manamba kumasure 603. Indatove ku 660. Imi ndimuri kumasure kwangu. Maita wa send a request, or else not phone. Send a request. Maita wa send a request. Send a request. Yeah, you communication tano inda because no bridge mageti yo echokwadi. Muno bridge mageti stereki saka wori wese ndikukwa uri. Saka vano ningira ikoko. Maita wa ita send request again, send a request again. Maita wa send a request again. Let me try you again. Mchembera lile ni murisei. Send a request maitawa. Yenyu ndo iri kumasure. Imuri kutaura 613. Ini ndiri kutaura 660. Yenyu ndo iri kumasure mimi. Because ini apa pa numbers itonyora 621, we are 611, Gladys are 630. Isatuye kuma 660 something. Hanzi yenyu ndino kwatsamako. Oh, okay. Maybe. Right. Maita wa send a request again to zvokuvafonera right. Maybe probably avasiku zvamataura kuti maybe ndikunonoka. Kaite zvokuvafonera because hanzi 1000 aiwa 1000 ndatina basa nayo tichaisvika. Navidiwe unayo stand yangu yadambuka guys. Satan zvanoita. Sho dambura stand yangu yekuisa phone saka ndoisa phone pai ndizvakaoma. Maita wa makaswera senyu. Ndaswera naye ndikonani. Network una yadambura uchu changu chando chobatisa phone pa stand naye. Zvinikwi chai. Zvakaoma. Kuri sei kukwamuri wasikanda tigaiti ku edei mumbotaura nevanhu nhasi maererano ne zvamuri kuda kutaura nezvazvo. Vanhu vakateerera varipo zvenyu. Taurai tinzwe ndimi vakuru vazvo. Makadima diaries. I'm sorry hamusi kuona face yangu. It was going to be nice kuti munge muchindiona, but zvisinei ngoma inongoenda mberi nayo inongoramba ichirira. Nyaya yatavinga nhasi ndeyekuti takomborerwa kuno kuchando. Mwari atinzwira nyasha kuti sama yedu inge ichinakidza tiri madiaries tinge tichisangana. So tiri kuita get together summer ball SIS MELLY diaries. Oyo! Icho. Saka tachina kuudza madiaries ese wherever you are kana uchikwanisa kutravela. Please come and join us. We need your support, and it's going to be nice kunge tiri pamwe chete sema diaries and tigono SIS MELLY nai. The more you support us upon this thing, the more we can afford SIS MELLY vauyewo. Haneku UK guys. Tongo wapana pa kuti kune Tesco tira kumbonopinda mutesco. Muda kuna Tesco kazi SIS MELLY. Tira kumbonopinda mutesco matongo wanembiri kuti mune hembe dzecharity. Tira kuenda mutesco imomo. Aditika aiwa saka SIS MELLY, don't worry, everything is prepared for you. Okay, hold on my sister. Hold on, timbotanga nemati comments right. Nokuti I know kuti mune group rami naro, but not everybody mudayari ari ku group renyu. Vana toko vari ku UK avasi mu group renyu. And then poita Charlotte Phillips zvakare anditika aripo asasi ku group renyu. Vari kubvunza kuti vanhu vakaenda kubvunza kuti location. Party ari kudawo location. Uyatoti party anzi ndatobuka holiday booked. Saka point was said because a lot
of people they want to come. Slick Rova katomirira vari mucomment section. Nori long time. Hands in the kupi. UK yes and today's abai. Imi amuwazivi ndovaziva. Hands even there I'm not in the group. Uyumfana wangu Ana uyumfana wangu hamo mgroup. Sisi wangu havamo zvakare mgroup. Makawanda zvekudaro. No makei ari ku UK futi. Location. Tikuitira function ku Midlands and tikuitira mu Birmingham, which is the central city yemu UK nese. Saka takasarudza Birmingham because it's the central city. Saka munhu wese anenge achikwanisa kuita sei kunga achisvika. And takasarudza futi venue yoyo tichiongorora zvekuti sezvo pari pa central vanhu vanoya nematrain and everything vanongoburuka train yake omva angopinda kana kuti mutaxi just for 5 minutes omva asvika pavenue. Macomments mune munofonera wakoma Birmingham yacho ndoyo yakabata mucomments enjenu. Hanzi Birmingham yes it's central munhu wese anosvika ipapo. Yes munhu wese anosvika ipapo saka hapana kana chinotombonetsa. Venue yedu inonzi Crown Banquet. So it's going to be elegant and it's going to be a ball. So takasarudza ball zvinoreva kuti vanhu vakapfeka maball gowns, varume vanenge vakapfeka black tie. So I can't wait, guys. That's our outfit. That's our outfit for the day. Saka bear in mind pamuri kutenga hembe dzenyu muri kutenga hembe dzeball handiti. Mune umwe mubvunzo here SIS MELLY ndisati ndaenda kune zvino. Inini mubvunzo inenge apa UK nhasi ndo yakabata mucomment section yene ndo iri kutonga nhasi. Ndo iri kutonga. Hanzi nayewo Tesco ko SIS MELLY aiwa ndirimo muTesco. Konutra picture ndiri mumangoti vaira Tesco. Takuya kuzoiona Tesco iyoyo tetiriko. Right. Saka hanzi is Father Diaries coming. Sala kuda Father Diaries. Chivaitira zvevisa vauye vachindepi. Mudhari vanoda kupi kana hasare kumba ndindouya ikoko. Imamduti ndizoonawo varungu vari ku UK. Muda kutedza kuonawo varungu vari ku UK. Iva Father Diaries vanenge vachindepi. Vanogara kuno ku Africa. Hanzi how much my tickets? My tickets are with £55. £55. Tataka announce kune vanga vari pa group. Tataka announce kuti vabhadhare £10 to hold their places. Saka my tickets are with £55. Kune vakabhadhara £10 avo vanenge vakubhadhara £45 because my tickets vanenge vakatobhadhara £10 kudhara. Right. Saka hanzi ticket £55. But kuti ubatire nokuti vanenge vakutora limited number yameno zvifamba sei. Saka unobhadhara £10 yekutaridza kuti you are in the game and you are in the function. £10 ndiyo unobhadhara. Then kana wakuzopedzisa ubhadhara £45 yasara ishi. And saka pa £55 apa ndipo panoinclude chikafu chese. Kuziwe mutiri wemari lokaiso. Yes, takwenda date redu musi wa 24 June. 24 June. Yes, 24 June. Pavenyu pedu tikuexpecta kuti munhu wese anga achikwanisa kusvika by 6:30 kuti munhu wese by 7 o'clock anga agara pasi. Nekuti ukanonokawo zvinoreva kuti uchashayiwa chikafu. Chikafu chedu it's a buffet. Saka you eat different things that's on the buffet. Saka chikafu chedu to be a buffet and zvese zviri included pa £55 ipapo. Madrinks tichakupai, but kune vanonwa you need to bring your own alcohol because hatisi kuzokwanisa kuzokutengerai alcohol. But kune soft drinks, J2O and all sorts, everything will be there for you. But kana muchida alcohol, please bring your own alcohol. Tachaga venue in a security, there is tight security there. Saka musazoti kana madhakwa mofuta muskanzwa because security iripo ende muchasungwa kana maita muskanzwa. Kana wauya nedoro rako mungobhevhawo zvinenge zvine mwero 9. Asi panosangana vakadzi panofariwa mai mwana senge sisi pateitiri wedu zvonai timu yangu yekuafrica ndoendavo here ndoga naimi timu yekuafrica tsvakaivo zvemari dzematickets tingobatana
team Africa matsamba munongopuwa handitika matsamba enyu munopuwa ekuti tiinvitiwe motsvaka dzenyu dzendege tonobatana Africa kane UK toyatsochiputisa timbosiya tautaridza UK kuti kunofariwa sei ku-UK yuko. Exactly. Hanzi 55 pounds is reasonable. See you there. Yes, tinenge tiripo. And parking, there's 200 spaces. The motor 200 spaces. Nokwana mota dzenyu. Kuneva chauya nemota. There is 200 spaces here parking, which is just across the venue. Saka musatyire motikari dzenyu because pagedhi reparking ipapo panenge pane security as well. Inenge vanhu vanenge vachitarisa kuti motikari hadzisi kuzoscratchwa here. But the area yachona ine banquet iyi, we don't expect things like that to happen because it's kuma outskirts ku-industrial side. Saka we are not expecting kuti zvinhu zvakaita zvekuti vanhu vanopudzirwa mota zvingaitike zvazvo. But security will be there as well pagedhi rachona reparking yemotikari dzedu. Saka musatyire zvenyu, parking iripo iri tatata 200 tikauya tiri 200 tese tine motikari 111 tinokwana. Right. Hanzi ko hotel accommodation, there is several hotels within the city center. Sakama hotels aripo hobo, we've got Travelodge, we've got Premier Inn, we've got Marriott, we've got Holiday Inn, we've got Ibis City Center, we've got Plaza, Clown Plaza, we've got Grant Hotel. Saka imari yako kana uchida kunogara mu Grant chiri kuita 375 per night unongonogara ako mu Grant Hotel. Kana uda kugara mu Marriott iri kuita around 230 per night unongonogara imomo, no problem. Saka accommodation is there. Surrounding the areas, it's about a mile or 2 miles away. Saka musanetsekane zvenyu. Right. Paita umwe abvunza ndofunga hanzi, can we bring kids? It depends with the age of the child, but mwana ye anenge achitobhadhara full ticket, atina half ticket. Why we don't want vana on such events kazhinji is because like place yatawana right now inzvimbo yekuti hatina chedu chatiri kupinza imomo kunze kwemaservices anoita kunge aDJ, aphotographer nema-entertainments. Saka if anything chinozobrekwa mukati imomo nemwana zvedu nekunaka kwakaita zvinhu zveimomo Kafungei, but we wouldn't want it. It depends with the age. Kana vari around 15 and above, achikwanisa kunge achizvimirira wega pasina zvekuzomhanya nekunopunza zvinhu zvevaridzi. That's okay. Okay. And pane ati ko isusu tinenge tisiri mu UK asi vari munzvimbo dziri mudhuze munana Ireland, pane weScotland atini count me in ndikuya. Pane vamwe vari mudhuze munzvimbo nyika dziri mudhuze hanzi saka toitawo sei? Vakandibata whoever vari kunze varikuda kuuya, there is several people vandibata so far vanga vari mugroup repawhatsapp global. Vakandibata kana kuti vakabata anti Selina, it would be nice votiudza kuti ndanani tinovatsvagira accommodation kana vanoda kuti vange vachigara pari kugarawo SIS MELLY tovaudza accommodation kuti zviri kufamba sei, then vakakwanisa kutiudza that information by Saturday, it will be fine. Right. And asi apa pamakabhuka apana here room yekuti pane vana letu ava toda kutoonawo muchizukuru, mwana wake chizukuru changu vediwe changu zvangu vakanambotiwonawo ndomukana. Hapanawo chirumu chekuti vana vose vakauyiwa navo vanopinda imomo here totsvaka hedu kana tatipata chinochinjana kudongorera vana kuti vari right here vari muchirumu chisina zvinhu zvinofa kuti accommodate zvana zvedu izvi. Mwana waletu
achiri mudiki zvokuti haasi mwana wokuti tingati anoita problem. Saka vana vanga vakaita vachiri kugara pamakumbo and they can come. Room hatidi kunyepa room yekuti vana vanozokwanisa kuenda because pamarooms atapiwa one yachina ndeye mavip ne1 yatakachifungo tinopa mavendors kuti vange vachiisa zvinhu zvavo zvavanenge vauya nazvo. Saka tinongova ne2 rooms dzekuti tinokwanisa kushandisa pavenue ipapo. Saka kuti tizoti tinowana another room yekuti tipe vana hatina. Okay. Hey, basi organizing team itai plan guys. Aitai plan. Itai plan. I know kuti munotishanga makatishanga mchanga mimi ngoitai plan, make a plan. Kuti vana make a plan. Izvo zvinoitika manje indobva ndoya ne2 ekuno kuAfrica vanogada vana. Nokuti zati mimi ndida kufara. 2 vanobva nayo kuno kuAfrica ndo vane vashumburisa, ndo vane vakagada vana. Vachitamba nevana. Kana matari chakureva kuti room yatangachiwana kupa mavendors ndoita room yevana but kutaura chokwadi hapana pavenue ipapa hapana. Pavenue ipapa hapana, it's totally tinganyepe kuti titi tineiwana but kana mwana vari like mwana waletu achiri mudiki it's okay, anobvumidzwa kunge anesu hapana problem because there is no way letu panosiya mwana mucheche akadaro koko achiya kupati, you know. So pane mamwe mazera atinovhumidza tikureva tumazera twakumhanya tuma3 years kumhanya tuchiita sporo. Ndotiri kurevera itoto kuti kana uchiziva kuti mwana wako ari hyper and hauzokwanisa kumucontrola. Chinonetsa ndechekuti vanhu vanoti I can control my own child but kana tasvika pavanhu vakadaro vanozenge vakusiya vana vachingomhanya all the time. Saka in maaccidents hatina child minding certificate yekuti tizokompensatwa nekudii kana pazoitika something. Okay. Ngatingohopai kuti nguva ichiripo muchaita plan. Ngatingohopai kuti nguva ichiripo asi maneni hawo iri nyaya yemaneni hawo ayo maneni ndoya nawo vanochengeta vana ndoya hamu navo maneni asi kunode papanga chinzvimbo chekuti vana vanongoungana vana shumburisa chidzidzira vana hosho vane vana ipapo vakapuwa zvakazviita vanochinjana akamboenda anotamba umombosoro nevana umbonotamba vanochinjana guys, vanochinjana chikuru vaonawo UK ndo chikuru. Chiri kunetsa ndechekuti time antimeli tinofanira kuconsider kuti kunoku kune mutemo and pane alcohol and netime iri kutanga venue. Pavenue apa tiri kutanga na7 tichipedza na2 AM. Vana chaivo vanonzi vanofanira kuva panzvimbo na11. Saka it's not suitable for vana to be honest. Pari trick kana yakadaro pari trick. Right. Pane amboisa futi mumwe mubvunzo musoro kumirejoni. Okay, hanzi towana sei visa isi tiri kuPoland haina handizvizivi zvana Poland manje. Handizvozviziva. Vari kuPoland handifuna kuti mavhiza enyu anombonetsa mukagadzirisa. Tinokupai tsamba motraya kuuya netsamba iyoyo ye-invitation. But handifunga kuti Poland needs a visa. It depends on the passport yako yaunenge unayo. I'm sorry, I think here right there. But ukavunza within ku immigration vanokuudza how to get about it. Then we also told that then we forward it to kuma solicitors tonzwa kuti vanoti kuti vanovhumidza here kuti zvifambe kana kuti zvinoramba. Okay, right. Saka information mainzwa guys, iyi haisi yevakadzi chete. Tine varume vanenge varipo. Saka varume vaya ini shamwari dzangu dzeku UK varume munosindinesa muchituka nditsvagire mabhebhi. Ndoma ndinonyatsa kuona kuti munonifarira zvemashuwa here kana kuti munenge muchida kungotigwa mafifa zotsvagwa vakadzi. This time mabhachira ose ndiri kudai panzvimbo. Ina ndiri kudedzani master. Mabhachira eku UK muzere kuWhatsApp kwangu. Musi uyu garai mabata matiketi enyu, matai enyu eblack, masutu enyu, hamene zvamunenge makapfeka. Ndo musi wekuti muchiona vanhu vaya nemaziso kudai. Muchitonyenga ipapo muchitonituma sisimeni. Uchu ndamuona uchu. Ndinanobvunza naye une murume. Unaye ane murume. Kana asina anodzoka neansa kuti aiwa murume uyu hana itogara wabata. Saka takuita zvokunyengana live. Hanimona. Saka varume vese vaya vari ku UK vaya vanogara chitano nekuseri ku please. Handiri kudesign mazita. Chibva make sure kuti mabhatira va 10 pounds enyu izvozvi. Hanimona. Mabatira nzvimbo. Hanimona. Movha mauya motenga masutu nguva ichiripo
kusvika June masutu munenge matotenga anomaona vakadzi masutu munenge matogadzirisa dei zvaigona vanhu madhayaris ari panapa ari kuuk ngatisapotewo vamwe vedu tina naJoyline vanosona hembe tina namaimunya vanosona hembe tisapote our own people anomaona tisapote our own toenda kunosonerwa madrezi ikoko tisapotani pachedu izvozvo SIS MELLY ndo zvimwe zvandachida kutaura kuti we've got vendors vari muno muuk vanoita zvinhu zvakawanda vane mabusiness. Please come forward. Vane mabusiness tiri kuti matickets tiri kutengesa £40 per table. Wouya wotengesawo whatever, kana une ma-earring, kana une bhutsu, kana une hembe, kana uda kurakidza vamwe vari kuita zve-makeup, wotengawo table yako £40, then wozobhadharako £55 yako the venue and the food. But as a vendor ukabhadharawo £40 yako yekuti uwane table, unyatsoadvertisa business rako. Let's showcase our businesses. Let's have unity nekuwanirana tichibatirana. Isusu tikasapanana mabasa hapana anokupa basa. Saka ngatipanane mabasa and uya utirakidze basa rako rauri kuita tokusapotawo. If you don't show out, how do we know you? So this is the day vanhu. We've got only few tables. We've got only 10 tables. So far 2 tables are gone. Apo hatisati tatomboadvertisa zvakanyanyisa. Saka there's only 8 tables left. Saka please make sure you are one of the 8 wekuti anotorochi table yemavenda iyoyo woadvertisa business rako. And there is a lot of entertainment as well yatinayo on this day. Tinaye a musician ari kuuya. Tine one of the best DJs and MC wemuno mu UK anenge aripo. I don't want to spoil everything. I'm not going to give you names. Mirachimbona kuti pana anogona kugesa here guys, chimbogesai kuti artist ari kuuya ndiani? Anenge agesa ndinomupa ticket. Hanzi anenge agona kugesa uri kupiwa ticket. Andiselina, you are out of this game. Hamumwe mugame iri. Saka imbonyararai guys, ticket for pane ticket iri pasi ticket. Anenge agona kutaura kuti artist afembera artist ari kuuya ndiningi, ticket rako riripo. Taurai tinzwe UK people, munhu ari kuuya artist wamunofungidzira ndiani? Ndiani wamunofungidzira? Hanzi naMartha Awilo Bodo Milly akatitakura. Hey, I can't wait to see Milly Mel. No. Hanzi Sigi. Hey, I would have loved Sigi. Don't fanra so. Don't have singaiti. Baba Harare. I don't know. Goni Kambarami. No. Nox. No. Maititi. No. Hanzi msasonere vanu mare. Saiwa pana papane matela chao. Baba Harare. No. Freeman. No. Zizo Veronica Sanyangore awina musharukwa Veronica piwa tickets unonditsvaga paFacebook pakanzi Maitawa Taku, kana kuti my phone number is 079-105-33284. Unondiisira ku WhatsApp ndokupa ticket rako, ndombada kunyoresa zita rako. Saka Veronica wakuuya ku Haiti, you are one of our guests. Thank you. Manonoka Kendi munata ndatanga kuona ya ningirikiri Kendi. Ndatanga kuona comment ya Veronica ndiyo ndatanga kuona. Saka musharukwa visa vamaiki tinenge tiripo tichimbo blesswa. Handi muzati vari single here guys. Handi muziya kuti ari single. Muziya ndi. Muziya kai mutizo ari single guys. Visa vamaiki. Izi single. Ini ndinisisi vacho ndira Instagram cards, ma. We still got more. Stay away gari. Hasilewo gapa nangoti ndibate umwe vamwe tu mchazivaziya pambera. Kana artist pakugesa vatokwana hatichada kuspoila zuva redu. Hanzi Veronica izizizo wife. Hasi zizo isingu. Zizo isingu. Ndini sisi vake ndini tuchaka murora wangu chai. Hanzi zizo rama. Zanogona news. Anogona guys, sitana wakuru guys. Toda kusi ati competition ka guys. Mukangozani system manya resi yedu. Hati competition. Tenda zvatokwanisa.
hatiti zvokuonekwa nenyika guys, munenge mabatsirikana. Isu hatiti zvokuonekwa nenyika, toita zvinoenderana nesu zvatinoona zvinokodzera panguva iyoyo. Hatinei nezvekuti zvinei homwe dzedu izvibho zvokuti chikuru kufara nekujamba maspika musiwo wetu tichitora homwe idzi tichiisa kumasuro uku kwehomwe, tichiisa musoro pasi makumbo mudenga, tichitweka, tichisheka mbinga dzichisheka-sheka. Ndozvatinge tichida chete zvimwe zvese zvaamhene ikokoko. Anoona, saka pane mamwe 2 more artists change dziripo all the way from Africa. Antimaona muchavaziva nekufamba kwenguva. Tine vamwe 2 vanenge varipo vachabva kuAfrica kunoko. Antimazvona, so muchavaona kana madhezi anzi ticket ranga riri 1 ofuchi ndiye angogona. Antimaona, saka vamwe muzodii venue yataurwa means ku Birmingham. Venue tataura. Tati unozotera tati pa venue it's B9 4EJ. B9 4EJ. So please unoterera 40 life pekutanga unobva waiwana kuti ndekupi. Then chimwe shift chingade kuziva vanhu. I think ndataura almost everything that people have to know. Saka now please but nyaya iripo ndeyekuti ndoda nhamba yenyu kuti vanhu vakubatei because vamwe havasi mugroup renyu, vakawanda vasi mugroup, and group renyu rine vanhu vakawanda but vamwe vakawandawo futi havasi mugroup. Saka it's +44 79 105 33 284. Right. And the date was 24 June. And manzwa idzi ndizo numbers dzemunhu. Ma10 pounds ayaya ekubatira iyo number iyo. Chitora iyi number guys. Tirikubada by end of January kune vanenge vanoda kureserve, but kana utori ne full amount but darako full amount yako 55 pounds, but ma10 pounds tirikumada by end of January. Then kana usina kubhadhara 10 pounds by end of January wakutobhadhara iri full ticket rako for 55 pounds. We are hoping kuti our design inenge yapera kugadzirwa by then toita iri link, then vanhu vanenge vakubhadhara through the link. Right. Pane mwana wanda mai mwana wanda mucommunication vati mwana wangu anoita makeup. Animona. So I think mukatorawo mukati medu mumufuti aite vanhu makeup zvinenge zvakanaka. Andimaona. So that we support each other mukati momo within the family mukati momo. Vanoita ma makeup voita come forward. Voita ma makeup. Achigona mwana wangu kuita makeup ndanditumidzire namba yangu vanayo ndavanditumidzire maworks ake tomuvheta nekomiti yangu toona kuti zvinoita here kuti aise ana SIS MELLY makeup. Pakaipa. Right, mazvinzwa kamama anzi mwana ndibate Excel tione maworks emwana tinde still vanhu vanongoita ma makeup ane dauso vanenge vakawanda hazombovakwanisa ari 1. Pagara panozongotsvaga vamwe hazombovakwanisi ari 1. Antika saka guys zvakanaka kuti tionane tisivane guys. Ndimondiregerai ndiri munhu wemafaro pandosvika ndosiya signature yemafaro guys, ndozvifarigwa ndiri munhu anozvifarigwa wanchembiza inozvifarigwa guys. Saka apa ndiri kufara tinosangana nemamachembero angu akumanaka hapana kumira mushi hanzi ndiri kugroup. Alright, mozitaura kugroup. Saka machembero angu musi ndiwoyo 24 hende hanzi I can't wait to see you. Me too Faith Nidza, me too. Musiwo yoka guys, ini nditoenda kafika mumatennis kunyazotamba cheko doida nzosvikira matennis angu hanimona kuti nyazotamba apa MC uya wamaisa akatarodawo zvejive asika maitawa ndikuona kusinga kuchibuda zvinhu zvaka amen regai tinoona because MC ndeyo jive kauya anoita get down kusvika pasapa MC uya. Saka musiwo yo ndikuona kuti panenge pakaipa. We don't want to spoil the gist and it. Ndanotaura ndapedza. Hanzi ndakavimbiswa na memes, hanzi na memes SIS MELLY. Kune kumwe kwai kuma glass kunokwiriwa kwai kuma heights ameno kwai kunonzi ku London kokuti vanhu vanotla kwai ndakangomirira kuti musawo munosvika kuda kuindisa ikuni ikoko. Munokwira kumunhu ikoko. Saka ini ndine date rangu rekuenda kunokwira kumusoro kokwacho kameno kwandikuda kuenda kunokwira uko kuti ndekupi. And anyway, atingakundwe kune munozva kuti SIS MELLY. So far tane madiaries ari kubva overseas. Tinototiwa kune umwe overseas ka. Tine madiaries ari kubva overseas. Vakatotirakidza even matickets avo chaibva kuAustralia uko. Australia, yes, and USA. Kubva kuSouth
Africa. Saka please, musaonekwe vemuno mu-UK muchishaikwa. Vamwe vanhu vasacrifice vatobhadhara matickets avo kuti vange varipo. Honestly, tisaonekwe vanhu vemuno mu-UK tichisaririra. Tisasaririre please. Hanzi nagogo wangu namagumbo chitova tinenge ndiripo. Aiwa gogo, can't wait to see you mbu yangu. Vamagumbo, can't wait to see you. London email. Ikoko kwacha meno fochiko kokutagwa kwa meno ikweyo. Tiyakozozvona takwira netiriko kumsore ikoko kuti ndekupi kana kuchikwirika. Hanzi I'll come from the States. Yes, come from the States. Now I'm out of UK, America about 2. Vakatotenga vakati mabookings ave matickets kudhara, they are there. Saka it's going to be a show, guys, not to be missed. Antika saka varikuda kuenda vari kuSouth Africa vaya vane matickets, vane mari dzematickets, please regai ndigare najekesa pano makateerera. Kana uri kuSA, team diaries yeSA, uri kuda kuenda kuLondon kufunction iyi kuUK, antika une ticket, mari ticket yako ugara wabhuka accommodation yako nguva ichipo, kana kutotaura nevamwe madiaries ari panapa wakaita friends nawo kuti vaku accommodate panguva iyoyo, antika iwo ungobhadhara ticket ka mochitibata nguva iripo kuti ati munyorerwe ma-invitation letter ekuti muinde. Hanimaona nai kana vanhu vakauya nai maitawa ivo vandoya navo vakasirika kudzoka hatizosungwi. Ipapo ndo pane nyaya pekuti kana watouya nevisa redu harisi rekuti ugare. Saka and hatisi kupa mavisa, that's the other thing. Hatisi kupa mavisa. Uchaendesa application yako, ugadzirisa iwewe mapepa ako, madocuments ako ekuti uri kusenza kuSouth, kana uri kuSouth Africa, lese uri kuSouth Africa, ucharatidza madocuments ako kuti une mari maaccount, une maassets ako kuSouth Africa ikoko, ezvinhu zvausingazofa wakasiya, saka uchadzoka kumba. Saka kana ukuziva kuti unoda kuuya, gadzirisa paperwork yako, account yako ndaive ine mari, passport yako ndaive ine zvidhindo zvakachena kwete zvidhindo zvimudhofo. Basa rako unge une tsamba inobva kubasa kwako kuti vakupa off ye1 week kana kuti ye2 weeks uchiuya for this function. Isusu tongokwanisa kunyorera tsamba, hatina chimwe chinhu chatokwanisa kukupa. Tikanyorawo tsamba ukawanawo laki unopiwa visa. Tokungokuudzawo nekuudzwa kwatenge takaita naloya kuti ngavaunze zvakati nezvakati kuti vatraye kuratidza izvozvo. Saka ndo zvatongokuudzwa kuti ena unoratidza zvakati. Kana ukasanowana visa haisi mhosva yedu, because isusu tenge taitawo pedu iwo ugadzirisa tunhu twako tunge twakakwana, but hatikwanise kuti ugara kuno. Ukaspotiza wakuno hapana zita remunhu rinenge rakabatanidzirwa ipapo kuti zvizonzi function yakaitwa nanhingi kana kuti yakazodai. Unongozotsvakawo woga hako, ukatiza unongozotsvakawo woga hako nepolisi, unongozvisungirwa woga hako nehome office. Isu tiita zvidzokera kuno, amene hako unongosara ukasungwa uko. Amen. Diaries haisi kupa vanhu mavisa. Don't get it right, people. SIS MELLY diaries haisi kupa mavisa. All we are going to do is to give you an invitation, and you can use your invitation to come and tour in the UK. Just kungonoona inenge iri touring visa kana kuti holiday visa. Ndo chete chatiri kukwanisa kukupa ichocho. Saka zvimwe zvese zvinofanira kubva mupocket mako. How we are going to, isusu togona kukupa kana kuti accommodation kuti okay, I'm going to provide accommodation for that time, but iwo kana wauya oka woziva kuti unenge uchita sei ungogarawo for that one. Hanzi namaishanezi isu vana madhumbi regai tigara hatina maassets. Iwe mai ashanezi vanhu vese vaunona vakazara kuUK vakaenda nemaassets vari kungotaurawo procedure, but vamwe vanoenda vasina maassets vachingopiwa mavisa. Andiona vanhu vose vaunona chienda kuUK yomwe vari vana madhumbi vakaenda kuUK vakane maassets api. Zvevhisa zvezva zvongoriwo laki rako. Munhu anongononyora zvimwe zvokuti achingopiwawo vhisa zvokuendana newewo une laki rako. Unogona kuisa maassets ukanyimwa kuti vhisa racho. Andiona saka usazvitarisira pasi, imwe yakuzvitarisira pasi ngaupere 2023 kuti kwainangwa handama assets saka chero ndaida kutsvaka matiketi gainigari pasi. Unongoaplya, unogona ngopiwa vhisa ukatoshamisika ukatoenda. Hanimaona chikuru chiri kudiwa chete, hanimaona chiri kudiwa tutagona kupa more boys. Hanzi make sure kuti your paperwork is genuine chete. Paperwork yako chete ndoiri kunzi genuine, because hanzi they verify every document.
vanoverifya and kana ukanyorerwa tsamba kubasa make sure kuti ine letterhead yekubasa kwako and make sure pane telefoni yemabhosi ako because vanofona and vanoverifya. Saka please make sure mukunza zvinhu zviri genuine. Apa kunoku haukwanisi kuita mudhofo, unogona kuitako mudhofo wako ugobudirira but pane pazvinozongokubata. Handimuri kunzwa. Saka kana mapasipoti enyu makamboisa zvidhino zvepasi pemuti, please don't bother applying. Anomaona, don't bother applying. Andimanzwa, kana makamboisa mudhosvo yaya yepasi pemuti. Kana mapepa ako kana wanzi bepa rako uya nebepa rakati enda nebepa iroro rawaudzwa straight. Andimaona, shandisa bepa iroro. And your kids can be your assets. You write them a very convincing letter. Uchite, I would never abandon my kids. Imwe triki wana mchembere lileni. Hanzi vana vako, antika ma assets ako shakari. You can use them shakari. Antimaona, kutiva kwanse kutudi zvifambi. Andimaona. Saka good luck guys. Kuneva ku SA. Ngati muna apply chakawanda guys. Wawana. Indika shaiwa yo kawana unongo ndinda rujo on behalf of me. Unongo indaka ku UK. Andimaona. Tirewo dze around Africa dzinoda passport yako chiti dzizodzo kune mavisa akadaro hatimazivi kana ari kuti ngatomada kuti munduruka tichingotenderera iri nenyika hatimazivi. Saka maitawa, thank you very much. Kana if there's more information, any information that you want chadzoka chakudaidzai futi palife pamberapo mozodzoka futi chingoyeuchidzana chingoedza zvikuru sei pakupera kwemwedzi. Andimaona. Do you have to pay for the function to get Hanzi? Do you have to pay for the function to get an invitation letter? No. Class uri mudhari utori admin we SA. Why would you pay for kutupuwa invitation letter? Unopiwa nani madzikoma kukari panapa? Naitawa. Hanzi na mkoma more boys. Ticket rangu rendege rubva kuna mkoma more boys. Saka you guys, it's sorted. Ticket rendege. Thank you mkoma more boys. Thank you. Kwande ikatese mkoma more boys. Handi mimi magara makamboenda kwene mazuva afura. Hande ikatese mkoma more boys. Hande itese. Thank you mkoma more boys. Maisha basa mkoma more boys. Thank you. Thank you very much. Mara kutreza kanaka mkoma more boys. Thank you. I just am unexpectedly. Hey, gorangu ndukutanga zvakanaka guys. I just pray ndo kuti unopera zvakanaka. Thank you mkoma more boys. Ticket rangu sorted. Hey, ama safe awena. Ama safe. Hanzi pamunodzokera kumba mutore vamwe mudzose mutore vamwe vanhu mudzokera navo kumba my ex husband mudzokerai naye ugare wakamurongedzera bhegi ndodzoka naye kuno kuAfrica. Ugare wakarongedza bhegi titozvuzana chidzoka tose kunoko. Hanimona, hanzi tipewo contact. Iyi yakapinwa, yanga yakapinwa pasasapa. Contact yanga yakapinwa yabviswa na Selina but irimo ma comments. Is there in the comment section? Is there in the comment section? Tike iningikiri number dzimo. Okay, contact yangu zvakare. Contact yangu zvakare, it's Maita Wataku pa Facebook. Kana kuti phone number yangu it's 44791053324. Right, ndaipina foot. Ani maiona, ndaipina foot. Kana kuti munobata anti-Selina. Then kuneva kubhadhara mari ndandasiya 1 point. Kuneva kubhadhara mari iri kuenda ma-account maCherry Poki. Ndoku kuenda ma10 pounds kana kuti ma55 pounds iwawo ari kupinda ma-account maCherry Poki. Saka vanoita sei vanouya kwamuri moza pa-account yaCherry voisa. Kune vari kuglobal vanoziva vari muglobal WhatsApp group vanoziva ma-account details aCherry Poki because ndetreasurer wedu kuno and ndeyachangoramba achibata mari yedu. Right. Saka mari yedu kana waisa 10 pounds yako unoisa zita rako as your reference then womva wati bo. Saka let's say inini handindonzi Danai saka ndichaisa Danai then ndoti Danai bo. Saka automatically Cherry Poki anomva aziva kuti mari iyi ndeyekubo saka inomva yatongouya kubo comment haisari ina Cherry Poki. Saka put your reference, musaregere kuisa reference yenyu kuti bo. You put your hanzi navaida vakomana gore rino hanzi navaida mutendi. December we have an Xmas for the Rich Diaries in Miami. See you December. Vedu we gore tofane mafaro maitawa. Motogadzirira kai America iyi. Yatogara gadzibwa kudhara. Ndinoenda. Kwanzi kune iri kurongwa yeAmerica kuMiami uko.
Miami or Miami amenu yemarichi and you insist kwai marichi anti maiwa here paparichi apa parichi pabuda apa mapawa here parichi apa potoda kuti ungonofekawo uri muna vamwe unongonofekawo hanzi it's not refundable 3 pounds oh yes unongonofekawo urimo muna vamwe uchikuzvitawo richi andi urimo guys kwanzi ukasvika pane vanhu vanenge vane mari guys walk like somebody ane mari claima kuti une mari chero usina kwanzi that's how we claim our blessings hanikuona kana ukasvikawo panenge vachiita zvinhu zvechirungu itawo zvechirungu chero usingazvizivi handiona unenge uchikuita zvechirungu uripo uchiita zvechirungu uripo handimaona kusvikira wazoita zvechirungu andimaona ehe saka we just go guys we fake it till we make it tiripo pambayana apa tiripo ipapa kwai tudzewe America kwinsila tikutoiwawo pano pamwe iri kurongwa tisati taziva diary zinongoita zvainoda pamwe vari kutorongwa vari kuAmerica ikoko tichazongoudzwawo kana varonga kuti taronga so kwagukundo wakati toinda kwanzoda kuenda kuMiami give us the days handikutoihwirawo pano ina ndizivini vanhu makutodai kuAmerica futi kwai December saka pachine nguva pachine 9 to 11 months guys imbomirai kwai tine mari chikazeni kuZimbabwe kuZimbabwe here tandi hanzi Zimbabwe hatidi kuya kwesu kotogara chingwa everyday tinamboenda kwatinamboendawo guys ukubodoko tinoda kuenda kwatinamboenda kutaugwa kunona Miami I would like to thank Mukoma More Boys nezvamatitira matobvisa imwe inonzi imwe load yanga iri pamashoulders pedu saka I would like to thank you so much nezvamatitira handizivi kuti tinokutendai sei and I would wish kuti munge muchiuyawo naSIS MELLY. Thank you so much. Please help me out with a visa as well. vanondibatsira dhunduwara vanondibatsira Mukoma Boys kuti submitai chakati nechakati vachandigaidha through kuti tofamba sei vachandigaidha kuti tofamba sei saka guys I just hope to see you there team UK team global tinenge tiriko tichifara guys tidomboyawo kudzimba dzenyu guys tichivaisa dati semakuwa saka tikauya dzimba dzenyu January tini muri safe tinenge tichitoya zvenikotamba music nekuzoonawo kwamugere just to see and bless your house and go isu hatinei nezvekuti dzimba dzavanhu zvikazodai haiwa azvizotitafambira isu tinenge tafambira kuya kofara handika nekuzoona vamwe vedu todzoka izvozvi ndine umwe arudoyawo kuno kwangu kuno kwari kuZimbabwe uko wakabvawo mhiri uko adoti atonitsitira mise zvinhu ndikusvika musa 19 sikatisvika ndokuti masisters kaipa diaries saka anenge ari panowo ozokwira kubva ndizomuperekedza kukwira kubva kuno kwachidzokera kumhiri hanimaona saka ndo zvatinoita izvozvo izvo hanimaona ndo zvatinoita anzi advert function iripo advert iripo muchapiwa fly sorry ndandakanganwa SIS MELLY kune vane ma-allergies please let us know whoever ane ma-allergies kuti havadye chii nechii so that we know kana wabhuka only those people vanenge vabhuka ndo vari kufanira kunodza ma-allergies avo kuti chef azoziva kuti achabika achiconsider vanhu vane ma-allergies kana kuti vane ma-dietary needs handiti zvinhu zvatoda kuziva wezvo maitawa pane mubvunzo uri mucomment section hanzi can we ban certain people atidedi kunyangadziwa kufunction comment iri kubuda mucomment section ngatinyorere kuti ari kureva kuti ani tobva taziva kuti ndiani kwanzi tipeiwo kuti muri kureva ani tizive kuti tobhana here andika asi nchanoda kungoemphasize pano palive munhu sakateerera kuti shoko rifambe nderekuti kana uchinge wauyako kudiaries function ikuitwa iye usiku iye mabogown iyi hanti usaexpecta kokuona maethics epamusorosoro nokuti isusu tiri vanhu vari kudhana resi yavo hatisi mucompetition and we have never been in a competition with anybody. We run our own race. Saka zvaunenge watosvika ukaona izvozvo itongotamba iri kurira nokuti that's who we are. Isu tikasvika pane vane mukuku tinotopinda mumukuku imomo totomwa tinavo mukapu dzesimbi idzodzo ndozvatinoita. Tikapindawo vane zvinhu zvavo tinototeramirawo totozvihambulawo tiri vane mari dzavo togarawo tichingodaro ndozvatiri tinokwana pese. Saka zvokuzoda kuti mutarise masidence standards kuti standards dzakadai so panga pasina please kana muri wewe kuda kuvheta mastandards evanhu nokuda tsa please you are not welcome, this function is not for you.
is not for you. Garai mango likakuya hii mozongovona kuma live tichingozvifarira. Yes, we are not doing it for competition, and this is something that we need to do. Yekuti kana taita kana zvikanakidza, it's something chichange chichitwa almost every year. Saka please don't try kuda kuzoti zvanhingi ndo zviri nani kana kuti it's not about it. It's about just being happy. My positive vibes ndo atiri kuda. Whoever munhu akatenga tiketi rake tingadzingere, hatingadzinge kana munhu atenga tiketi rake. So asi ndofunga kungoavoidawo noise. Se hatina noise maitawa tiri vanhu vari peaceful pano. I think kungoavoida noise ka kungoavoida noise. Kune vamwe vanhu vokuti akatenga tiketi munongoti namba yakwana. Exactly. Mungoti namba yakwana shuwa nokuti tinozozvishora mai mwana mangwana tiri vanhu nongozvitamba pachena wangopera tozoona taku kana mongoti yatozokwana namba iya zvapera zvakangongwarawo. Aiwa, that's true. That's true. Aiwa, kuramba kwakangwara tinokugona hedu tiri vanhu vevanhu saka hazvinyanyonetsa. Right. Because it's expected kuti zvinhu zvikaita maethics vanhu ngavatambe vachidai so ngavasazunza masakwatira. Ofuchi pakati paBharare tinotozunza. Anomaona? Tinotozunza nokuti ndo. Tichaita mbira. Saka kana pane mbira tinotozunza. Chaiko. We are trying by all means to accommodate the Christianity, the traditional, and kana pane ma-Muslim, to accommodate all ma-Muslim. Saka everything, a little bit of every little touch in iripo. Saka you won't feel out of place because everything, a little about yourself is going to be there. Right. Saka guys, mainzwa iyantika yapera. Maitawa, thank you very much for coming. Moramba mchingozokudzai anditika ende zvadatotaura kudai soka ndofunga muchatorerutsigwa pakawanda pamuchida kukavha pane apapa. There is nembinga manje dziri silent. Ine mbinga dzemachokwani but dzakanyara. Ask me ini ndoyatsosiya but vasingatauri muchatoringwa nekuseri kwakunzi pane pamunoda rubatsiro tikukavhirei. Muchadzoka muchindiudza mototi tinoda kubatsirwa pakati DJ otonzi imari obhadharirwa. That's diaries for you. Ndine vanhu vandotoziva varimo kome vamusinavo kumagrupu kwenyu mbinga chaidzo kwete dzekunyepa muchivaona vachiuya. Pane question yaiswa kunzi anzi how far from the venue neku airport. It's not even far. From the airport, from Birmingham airport, I think it's about 15 minutes to 20 minutes drive kusvika pavenue. Saka it's not very far at all. 15 minutes padhuze. Kwanzi padhuze neuyu nepa airport. Saka munhu wese pa airport panenge pari padhuze. Hanzi pane dress code here pangonzi bold dresses chete. It's bold dresses and black tie for men. And the black tie for men. Saka varume vese mengoshati munenge mune chibotai chako cheblack kana kuti tie yako chaishaiye black hamunoti usasuku wakapfekei handitika but hatikutyiriye nditokuzivai tongokuonai kuti aiwa munokwikwidza munomiramira saka zvizvokuvhunduka izvo anomaona. So guys ndo nyaya yekutanga yatanga tinayo. Maitawa, thank you very much. Regai timupira zvedu mafaro. Okay, thank you sis Melly. Thank you my sister. Right. Saka kumafaro guys tichange tiriko tichifara zvedu tiri kumafaro. Asi vaumana vanhu vari kuuya kuWhatsApp kwangu vaumana ina hatisiri isu ine vanhu vekuUK ina hatisiri ndikuronga zvinhu izvi mazara kuWhatsApp handisini ndikuronga zvinhu izvi zvine Maitawa vanhu vari kuronga zvinhu ini ndingori munhu anenge achinzi titirewo life muzodai anomaona ndo nyaya iripo chete. Right guys, mirai ndikutaridzei something. Mirai ndikutaridzei tikukondicha nenyaya yegender based violence handiti ndizvo. Mirai ndoda kuti mutadze zvanhasi chaichai. SIS MELLY ticket please. Asi anaka right mirai naimi nenhamo kwanzi sekuru vekurohwa vaiva vashaika naimi sekuru vekurohwa hanzi vashaika naimi nenhamo kasikana you know wakareva sekuru mazviura wave nengozi yave maoko menyu vaya vairova vaya antika vairova sekuru vaya muchibvunza kuti unonzani uchibvunza zera rasekuru vaya kuti unonzani iwe unobva kupi heyo ngozi takazvitaura handiti heyo ngozi
makanoita kuitsvaga mai mwana kana chinhu chida kuitika unoita kuchifambira sekuru vai vari kunzwa sheka dei mweya wavo wazorora murugare anomaona asi vaya ndototi toko apa ndo pamunonzi manya ndokunonzi kukaura mungarova mudhara kusvika afa kudaro yesvo ZANU-PF takamirira kuona justice sekuru vafa vashaika nekurohwa havana kufanira kugwara vafanira kurohwa toda kuona justice apa mapurisa hero basa all eyes are on this case takamira kuona kuti imedha kai yamedha wese akaisa ruoko vakarova munhu akafa takamirira kuona kuti zvichafamba sei takamirira kuona guys tinotoda kutongoifolowa nyaya iyoyo kuti tione kuti haufa right imbomirai mbokutadzai something ndoti mumone I want you to see something mugondiudzawo zvamunofunga mukadzi aenda kupi nyaya yake yaenda kupi muna kuita makondakisi akawanda ndinongochitaura nezuva rose kudai handichatozivi handichatozivi kuti munhu uya right mirai ndidai nemi asi nhiko aita seiko asi foni yangu yambo yajekwa ane munhu zviri kufamba seiko apa izvo naimi kunyaya yefamba sei nai guys kumufananidzo yaendepi right kupano kufamba sei kwa makambona ndikangotaura nemunhu guys ndikasangoningirira ipapo cheteka nemamwe mazi uye madzi meseji anozouya ka handichatozivi kuti haufa munhu uya handichatozivi anenge yafushigwa nemamwe mauyu kuti handichotsvaga but namba yaya yanga isina zita namba yaya haina zita zvafamba seya guys
nyaya yatorasika zvishuwa handichatoziviwo ini haiko galari ndozvokundinetsa nyaya ndandichitotarisa manje apa asi ndabva ndasina kusangana hangu nemurume uyu pane murume abva atouya kuinbox zvi sisi Melly ndiri munhu wenyu zvekudaro padiaries I'm a man age 34 in Cape Town anditika in Cape Town ko hanzvadzi ndichagirewo kamusikana ari nani anozivawo Mwari akatsiga wezera rangu at least 24 to 32 right kana uripo une 22 to 30 22 to 32 24 to 32 uri kutsvaga murume kwai serious relationship kwai dita mina nditaze futi ari kutsvaga murume ari serious anditika paita bhudhi vari kuCape Town apa kuCity of Reggae varipo vane 34 kwandoda munhu anonamata anoziva Mwari ari serious hapasi kuda vekutamba paya pari kuda munhu ari serious handiti saka pana bhudhi vari pano vari kuda mukadzi ndakuzeka tini ndopai varume amazvona pana bhudhi vane 34 vakuda kutoroora ava vakuda zvokutoroora saka please hapasi kudiwa vanhu vari kuita zvokutamba nyaya yaindepi hazviitizvi handimira ndimbototanga 1-1 dzokera pa 1-1 imi taurai nyaya kwenimbotsvaka hazvisi kushanda nyaya yanda ndakabata ndichitinoda kutadza madhiaries nyaya iyi make sense zvito make sense kana guys basi guys guys ndatopera power iyi asi kufoni yangu rimbobuda ichihekiwa nokuti munhu akatumira picture ukariona rofa kuenda kugalara nditi ndizvo kugalara hakuna chinhuku kugalara hakuna chinhuku nokuti nderanhasika iri picture mapicture asi ndiri kutsvaka aiwa foni haisiri yofoni guys ndikuzofunga iko zvino aiwa haisi foni ndaiona ndakagara pano orit ndaiona ndakagara pano orit saka ndabata kafoni kaya katoshandisa pamalive kaya guys kafoni katoshandisa pamalive kaya hanimaona ndo kandaona saka paita mafoni tuka aiwa hana kudelita paita foni yangu iyi hati poita chesha chatoshandisa pamalive chamunofona ichi chimbudzi chakare chimukuchona ichi chemabhatani ichi saka ndo paasenda picture right haina kudelitwa ndaiwana iripo ndikushaya kuti saka zvafamba sei nikwi wakanda uku guys musaposte zvinhu pafoni yepalive foni iyi ndeyekufona chete kana tiri palive musaposte chinhu apa nokuti foni iyi hanipo zviondo zoona enda ndatoveri confusion kuti chichaitika ipapapa ndosika musiyona ndotsvakagomba ndisingasaoni kuti gomba raenda kupi hansisi kana right guys honai zvaitwa mumwe wenyu honai murikuona honai murikuona ndichi kurumwa uku nomurume handi murikuona kurumwa uku murikuona here guys kurumwa uku munhurume mukuru kuruma mukadzi kuruma musana wese mukuta kuruma munhu kudai so asikana kana ndimiwo kuruma
gender based violence yataitaura nezuro yekuti munhu unosvika pakujaira kuti ndinorohwa kangani pazuva uchijaira tichijaira chekurohwa zvataitaura nezuro takasiya nyaya panzira tikati da kufurunza naye nhasi because ndikutaura nekuti ndeindiona demand yenyaya dziri kuuya kuwhatsapp yekurohwa kukuku and ndinoona kuti tikasazvitaura futi ka techingozvitaura bavateereri vanava asi techingoramba chingozvitaura hanimaona murume anenge achitika kana achimurova nomuruma akamurova anomuruma akamurova anomuruma hanti machinzwa guys foimimika nemunhu wese ani mashona. This is said guys, this is said mazino mukona takarumwa 1 2 1 2 3 4 5 kuna takarumwa 5 times achingorumwa guys murume anenge achikutamira kunoruma kumunhu kumusana uko anomaona hanzi kasi ibere harisi bere munhu varume ivava chinzwa imunzwe guys vanhukadzi ini gore rino varume achandivenga asi techiudza nedu chokwadi anomaona guys musamirire kurohwa vana vadiki nemamwe madzikoma edu arimo mudzimba umo muri kunzwa hakuna anofamba akanyogwa apa handisi kuputsa dzimba dzenyu ndoda kungotaura chokwadi hakuna anofamba akanyogwa kunzi muroi vasina murume handi muri kunzwa hapana anofamba akanyogwa kunzi muroi vasina murume apa. Do you know that sometimes it's even better to be single and than to live a broken to be in a broken marriage? Munozviziva kuti it's even better to be single than to be in a right. Kwanzi murume weye anomuruma uyu akazotiza pamusha hantika hanzi apedza kumuruma kudai akazosiya ati izvo waiwanisana namai vangu hantika akasiya muruma aine nhumbu hantika akatiza wasiya waruma munhu musana wese ushu hanimaona wasiya waruma munhu musana wese uyu wobva watiza munhu wamupa mapermanent marks mamax emazino haabva ndimuzviziva haabvi mamax emazino kana kuti anenge achitomwa ropa remunhu here tichingoti pamwe kurova munhu kuruma here pamwe anenge achitomwa mheno ropa remunhu hanimaona vakawanda venyu murimo mumarelationships akadaro ekuti muri kurohwa kumboti nya pafacebook apa ziso rinenge rakaita black rekurohwa veduwe munofa machinzwa ndikuda kungopa ushingi nhasi iwe ndionoza situation yako yaunayo pauri kugara ndionoza munhu muka yaunogara nayo ndionoiziva nokuti murume cheye anokuda haatamba chikusaisa ruoko kungodai so siki kungodai kuti ngari kurohwa mwana wake cherei mwana nyaime charwa zvokudaro here mazivano acharwa zvokudaro mazivano vana vacho vemazivano ivava 2000 anotomira kuti haundirovi ndinonoripota kumapurisa iwoni kwakagara veko uchigarira kurohwa uchimirira kurohwa ndati vana va uchavarova anotoenda kupolisi vane kodzero dzavo kunomira polisi kuti vari kundirova ende unosungwa iwe wogara mumbanzi marriage aiwa murume wangu imba yangu ndoida uchirohwako kudaro saka what more are you kati how what else are you willing to go to kati what extremes are you willing to go to kuti ufadze murume uyu uchirohwa kudaro unosvika kupi guys unochireni tisina shuga saka iko zvino ndoda kuvhurira handika vari mumasituations handiti we are not going to judge you but we are going to help you pana nemadzimai enyu panapa pane madzisisters enyu panapa pane vamwe vezera redu vatorimo marriages akadaro hanimaona vasiri kugona kubuda nokuti ari kuti ndakazvara vana 5 ndoindepi nezera rangu irori ane 50 years ndoindepi ndisime ndimoti ndibude mumba ndichisiya vana vangu vava ndichindepi ndongorwa ndiripo kana kuti ndichangojaira kuti nhasi ari mumudhi akadii ndotarisa ndongotambawo muchuni guys toda kuudzana chokwadi tichida kuomeserana munoziva kuti vana vamunokudza mumaenvironment anenge ane violence vana ivavo kana vari vakomana vanokura vachiziva kuti chero akaroora mukadzi wake mukadzi anorohwa because ajaira kuona mai vake vachitinhwa every time so kana achiona mai vake vachirohwa every time naiye 99% yevana vanokura muenvironment yakadaro akanaona mukadzi anenge achingorovawo mukadzi wake nokuti ndozvaanofunga kuti ndozvinoitwa kana ari musikana anotonochanorohwa unodena kuti ndirohwe nokuti ndaiona mai vangu vachirohwa unopedzisira kuona hanzi nalinda unopedzisira kuona kunge zviri normal kurohwa kutogara wakagadzirira kuti vanongondirovavo zvopera ko ndingagodi wapedza kumurohwa kuti udaro ndiononominyengerera
ndiwo chanomunyengerera. Saka tasvika kupi tisingataudzani sorry yenyu uri kuitswa sorry hapana chawakatadza. You have done absolutely nothing wrong, but ndo kunopfugamisa pasi uchikumbira sorry for the sake of peace. Vabva vafona manje ukafona usina data rekuti daire makosi right yapinda. Hello my sister. Hello my sister. Hello. Hello. Okay, I think network yake ari kuZimbabwe regaiti kuzunzwa fone futi antika Biula, but atinganyarari nokuti kwanza vaudziki tinoramba tichingotaura because isati zodi kuti titi dei takaziva takaramba tinoramba tichingomuudza. One day anosvika pakusvika pakuti egawo anozongoona mashoko anombotaurwa aya regai nditize regai ndibude nditize noupenyu hwangu, nokuti tikangoti havabudi tongoramba chingoti havaudziwa hativaudzi nokuti havateereri pakutati we are not doing any good to them. Tinovaudza hanzi kuudza mwana wopedzisira antika. Do you know kuti havasi vana vega vatetidza? Unosati kune mamazera akatodarika isusu chekwe vanorohwa panapa, asi kuti vanonyara kubuda pachina achitaura pati indotozviziva kuti variko vazera ari kuma50 chakadaro anorohwa aripo, asi havatauri pano chete nokuti vanohla kurohwa nana baba. Akakura achiudzwa kuti imba ndozvainoita, ndozvinoita imba, unongorohwa uripo. Andimaona right. Ende zvatanga manje namba yare gaindise namba yangu yeningikiri tishandise yoyo yandajaira because iyo ichingi yandichanda kuiziva yemakozi 8954837 fona ipapa let's call ipapa right. Tikuda vane serious problems antika vari kuinda sangana neizvi. We don't know a situation but unoiziva. Come and share with your sisters antika piwa ma ideas nevamwe. Sangana vanewo machakudzo zvakambosangana nazvo kuti vakabuda sei vakakunda sei. Uri wega sometimes mutoro wacho yaukundi unokuremera hauibudi imba iyoyo nokuti watojaira kuti ndozvazviri handiwana, but zvinobudika panobudika. Ende patota nyaya dzakadai vanhurume hauvaoni mucomment section vanotiza because ndiwo vana muparanzvongo vanotiza vanozoya kana musi wekunzwa inga kuye tinyengane ndopanenge vakazara mucomment section uko. Panoti vaudziwe nyaya dzekumba uko kuti vakadzi venyaya vanoda kuchengetwa January unoyu. Vakadzi ava vanoda kuti imi vana baba ndai munoshandira mhuri, go and work for your families. Musangogare kumba uchitemba kuti kana kuti madam anoita mapiece job, madam anoshanda kuma kitchen ndovachayavo cover zvese. Mozoti kune varume vakatojaira kai zvirume zvakatojaira kuti madam anoita zvese. Zvandogara ndichikuziva kuti akafukidza dzimba idzi vakadzi. Chakafukidza dzimba vakadzi guys. Ndiye anenge achitomira mira mba mukunenetso make sure kuti mba madyiwa, mba maitwa so, mba madai. Iko kanika kuti madam anokava. Hanti madam anenge vasingatoonekwa nemafriends avo kuti vari kudzikigwa rent. Hanti vanikuonekwa nemafriends avo kuti murume vakashamba. Saka vanokava. Asi mumba umu vanenge vachitsva. Munenge mune noise. Karume kakangodawo kagara pamushana kachitomirizika hanzi ndimhorisei we esi vengwalicious reality talk. How are you? Vanenge kachitomirizika payadi kakabata kana cold drink iri muglass yakatengwa namedhemi vana kana ringava doro vachimirizika maimwana, asi mumba musina chirimo. Mai ndo vari kuvharidzira zviri mumba. Saka nchiti chakafukidza dzimba vakadzi. Antimanzwa vakadzi murimo muri musocial guys number ndakapina antika a lot of you, many of you guys are going through izvo zvandiri kutaura izvi. I know for effect vamwe wenyu munotaura munozviziva. Kana kakarume Biula hasi siri murume nokuti murume chechayeka anomuka makuseni achinda kunoshandira mhuri yake kana kuno zvinonoramba akamira pakamira vamwe varume kuti amedhem zvaramba nhasi ndauyawo ne50 rand kwete kuti madhem ndo anodamba na5 achinda kubasa iye anosara akarara. Patinoti munyengane vanenge vakazara MC kuda zvino vanenge vakazara musokunyengana vanenge vazere kasi tichito yaiti kutaurire zvamunorarama mudzimba dzenyu vanotiza. Animaona ini Thursday ndiri kuuya musasare nemuse Thursday tinoda kuita china chedu panapa chivarume nevakadzi antika gore rinotinge chiita real talks hard talk antika Thursday china ndichauya nemampolipopo angu akasiyana masaisi pano saka no under 18 anti no under 18 kana uri no under 18 please sauya but tinoda kuudzawo vakadzi mudzimba antika vanenge vakagara zvakanaka vari kutitwawo semaqueens mudzimba mavo ndovatenge chida kumuudza kuti kana wawana murume wakane saizi yakadai antika panofamba sei unoita sei kuti
kuspaisawo bedroom life yemudzimba dzavo. Kana wamuwana murume ane chakadai, anowana unoitawo sei? Handiwana tichisera chakadaro andika. Kana wazowanawo anenge ane kakadai zvinofamba sei? Tichiudzana nditi mudzimba. But tingada here kuudza munhu anenge kuti anospice bedroom life munhu ane nzara guys. Munhu ari kurohwa every day. Munhu ari kustress kuti mba mangwana ndivapei vana vachange chiinclude chirume ichocho ichi. Because chichangoti go chiripo chinohlamp namadhema avo. Kwakanzi murume uchadla cheziya. Unomuka makuseni ndiwe musoro wemba. Unomuka makuseni uchienda kubasa kune vamwe haukweri paFacebook. Uchiona kuti makuwa kwai ndasi ndivana nari kutukana. Kwai kudi. Unomuka makuseni woenda kunokwasha. Zvinoita vamwe varume hakuna basa rinonyadzisa guys. 2023 no make it a habit vanurume. Vamwe makavanda munenge makateerera simusinga comment. Hakuna basa rinonyadzisa. Enda unoklina garden iyoyo. Enda unoklina garden iyoyo upiwe mari yako. Mari kana wakunosvitsa kuna medhe mukumba aimbonyori kunzi vaklina marara payadhi yemurungu. Handi muri kuzvinzwa. Zviri nani kuenda wakabata 200 rand pane kuenda wakarembedza maoko. Handi maona. Uchingoti kwanza ena handi clean dzimba dzangu. Mosati kune zvirume kune kutaura hangu ma experience yevanhu kuseriko. Handini chiudzwa nyaya dzekuseriko. Kune vamwe varume vanoti kwai inini kuita basa kuti ndionekwa ndichitsvaira haana kana ne form 4 haipo. Haana kana ne passport akauya nekuna Limpopo. Haana kana ne bepa raanaro asi akutaura kuti hanzi inini handikwanisi kuti ndiende kunotsvaira muyadhi memunhu. Une kosi ipi iwe? Une degree ripi? Une diploma rei? Naye hanzvadzi dzedu une diploma rechii rekuti iwe hauindi kunotsvaira kuyadhi kuti upuwe 200 rand. Iyo yadhi inombozita 3 hours uchitsvaira. Yadhi yaunotsvaira vanenge wapedza waklina wakapuwa mari yacho ukaenda ukatoenda pamwe kunoita futi imwe 200 futi. Hanzvadzi dzedu ngatimirizikeiwo sevanhurume. Ngatimirei sevanhurume. Vakadzi muri kunyanya kudzvanyirira vakadzi. So far majority yevakadzi andinotaura navo kuseri vanouya vachindichemera. Ndozonyanya navo. Utoona kuti mwana uyu ane stress yekuti kumba ndiye akamirirwa zvese. Rent ndiye. Ana zvizoti andinobhadhara rent muchina ndakadai SIS MELLY. Chikafu ndiye. Zvese ndiye. Zvese mwana wevanhu. Karume akakanaka kangogara. Apa varume vakadaro kuda kuoneregwa zvima secret socks izvozvizvi zvevarumezvi. Kuda kuoneregwa kwavanoita kudedza shamwari mukadzi anga achipuwa zvinhu kuvarunguko. Achiachisa mumba kuti mumba muonekere. Icho chine chidedza mafriends kuti kuteni kwangu kuti kachimisa katumbu. Mai mwana kachida kuoneregwa nemumba vamusingazoti keteni zvakabvepi. Plate yakari kudlira yakabva kupi. Hapana chakanenge achiziva. Hanzi thank you my sister. Thank you. I want to pin this comment. Hanzi ini ndakamboshinga 10 years nchiti zvinopera nchiti chakafundisa dzimba matenga. At last ndakazoenda kupolisi nevana vangu ndikavatsanangurira. Polisi ikati nai mai muda kuzobuda munewspaper here makuvadza oro mauraiwa. Apa vasingadi kushanda ndikapinda muindustry kutsvaga basa. Ndikariwana asi ranga risina mari haro asi zvaive nani pane kurembera. Wapedza zvonzo uri kuhura yuhi. Ndikati nai Mwari kondofire ndiri ndikuchengeta vana vacho. Hakuna asingadi marriage asi dzimwe hadzisi marriage inenge unenge uchitori mujere. Thank you my sister. Right, pane vaisa ma request, let me try and add them. Yesho. Avanga vandibvirewa ma India. In network iri kunetsa handisikwanisa kuedha vanhu saka maita zvokufona. Animaona. Muri kuiona comment rapo iyo. Maiona. Apa kuenda kunoshanda anti iye akavata kumba. Pamwe unoka kudzoka. Ndo varume vanogona kushama muromo kuti uri hure wanga uchihura. Ndo varume vanogona muzvitarise. Varume vanoshandigwa ava ndo vanokurumidza kuvhura muromo achiti wanga uchihura. Unopiwa varume hobho wanga usina. Nenyaya yekuti iro isimba harishandi. Riri kuona kuti uchamudza kuti ndazononoka ndasiya ndabikira varume ndikadai konzi wanga uchihura. Apa una kana chihuru chauri kuita mai mwana. Unotori ne stress naimi ungaenda kunohura une stress yekufunga kuti vana ndivapei. Ungaenda kunohura une stress yekufunga kuti rent yakudiwa ndivapei ndobhadhara sei kuna landlord. Ndo chinenge chimirizika kuti uhure. Apa varume vava kuda bonde kwavanoita vanoda makumbo. Varume vava vakadara. Wabva kubasa kweka mai mwana wakaneta wakadhamba musana wese ushu. Animaona nekuita basa. Woswa kumba ichi chosara chakavata kachiroloni ichi. Secret socks. Chasara chakavata zuva rose chiri mumuyadhi. Usiku chidaiso wakaneta wakadhamba kwakawa antika fura makumbo ako ndichi. Ndopaona tsanora zvimwe vanhu
vamwe varume ka kune rinenge gembu rekushandisana kune kushandisana chavo chaiko madira zvinoita lula zvirume izvosvika bvunzai nai zvinosangana nevakadzi murume kwanga asingadiri lula here strike confirm kana chinyepa zvoda bonde zvokuti chakakwira pambaka chasona chiri pamba chikagwinya uyo akwira achishanda zuva rose uyu akanetsa ngada kutozorora icho chinenge chakarodzera kudai guys chakamirira munhu chakarodzera kudai andimaona kwanzi ukapinda mbo wabva kubasa ukati maswera sei after tichanga tisingadayiri apa hazvigoni romance zvani izvozvi andasi ndinemi vanhurume hapana chinozikama maimwana hapana chinogonekwa maimwana chingori chifugunde kuchimbotawo chiromance chimbodi achina chotofila kuti chokuona so he owns you chimurume ichi varipo vane varume vakwanda vakadaro apa guys pafeya kutyenyi kutaura nokuti unotla kurohwa anditi unotla kurohwa kunzi wanga uchitaura wawe asi chokwadi mukutozviziva maichali kuswera chitsvaga guchu mumaraini mukuti ndipewo nasindomwira mukadzi wangu mushonga nasindomwira mukadzi wangu mushonga nasinoda kutomupedzera nasinoda kutomupedzera nhasi kupedzera munhu aenda kunotsvakira chikafu iwe kwada wakatigara uri pamba hauna munhu akanetsa uda kuya uchimupedzera futi dzimba idzi marriage zvirume zvakanyorwa pamatoireti izvi kana muchida kuona ndiutsira chokwadi guys imenza kuti saimuone masivano guys number ratio yevanhu vari pasocial media vechirume ndopaunotoenyatsokona kuti ka we are kissed kubva kuseni tetiri tose sivakadzi kunosvika rivire tetinavo varume vava ende iko zvino zvakachinja vakupfeka mapitikoti tangofanana vanongotukawo zvakafanana havana respect kuti uri mukadzi kana kuti uri chii vanongotuka zvakafanana varume vava handika kwai ndibaba mai vanenge vari kumboko vakatomira baba vari kuuya baba vari kutamba zvavo pafacebook hapana SIS MELLY vachitukirira zvinyadzi varipo vachifamba vachiti baba ivavo asvika kumbotwa ina zvaa zvakaoma hapachenda wana asi mari yedhata rekuenda pasocial media anenge achiri wana data anenge achiri wana guys this include even kuna na UK yuko dangotsera chokwadi Canada Australia variko vamwe mune varume vekuti angori murume wekuti agara pamba izita mukadzi ndiye anoenda kushift abva kushift odzoka oya omeka sure kuti abikira chirume icho chichi obikira iye angagara pa TV anokudza current affairs yese yepa TV newspaper andika Netflix ndiye anotokudza mamovie ari masuspense ari pa Netflix mai vachibva kushift anenge vakanita vosvikapo vata iwe andika vomuka nguva iripo kuti wakwanisa kugadzira lunch box nekubika kusabikira vana nekubikira iye murume ucho anomaona kuti vaende mabills ndivo vachabhadhira mabills ese kupera kwemwedzi ndivo vachameka sure insurance vabhadhara yemotikari ndivo vachameka kuti insurance yemba ndivo vabhadhara vachameka sure kuti vana zvese everything vaisa kuchikoro handi iye achingoti inini kuzimbabwe ndakadzidza gaisara chokwadi ini kuzimbabwe ndakadzidza inini ndakabva kuzimbabwe ndine degree munoziva here kuti kana maina na UK iko madegree enyu kuAfrica zvishandi do you know that kuti madegree enyu amakanga maita kuno kuAfrica kuno kana mainda kunhingirikiri uko mainda ku-UK kuna America Canada hazvishandi you have to go and learn the system yeku-UK kana system yeku-Australia neku-Canada handika godzidza futi ikoko kuti uite mapepa eko ugone kuwana basa zvemadegree enyu yamakete yeaccounts kana kuti madegree enyu amhiri zvamemakete yemarketing hazvishandisa izvo zvokuti unosvika uchiti ndine degree rangu rekuAfrica ndauya naro inini handingawani basa ndotsvaga rangu ndomirira rangu randakaita rakura wakaita kunyika yani kana maenda kumagreen pastures it's survival of the fittest kana maenda ku-UK kumazvinzana nezvo dzangu muri kuenda na-UK yuko shandai kana kwanzi basa rekudhilivhara matsamba indai munotora mabhasikoro mudhilivhara matsamba kuna na-UK kana kuti unodhilivhara nemota endai munodhilivhara matsamba kana muri kuita zvekorea indai munopinda muite zvekorea zvikuita vamwe handika kana muri kuenda kumauber endai kumauber munoita zvikuita vamwe hati muri kunzwa ndakamirira basa rangu basa rako ripi kupi kuripi kwari kuti basa rako kupi kokuti wakamirira basa rako rinobvepi basa rako kune varungu veko vanhu veko vagara variko kudzara vane mabasa iwayo madegree enyu iwayo kukoko
vanotora vanhu vavo iwe usati waevaluate kana chikoro chako kuti chifanane nechekuuk chachona wakutoda kutoti ndomirira basa rangu inini. Guys, ndikuti zvinondoziva animaona mangwana mukadzi achikushandira ndo futi vanohurira vakadzi. Mukadzi achienda kushift kanosara achipinza mumwe mukadzi mumba. Mukadzi achienda kushift anosara achipinza mumwe mukadzi mumba. Kusanyara kuti mumba mauri kugara mukadzi ndiye ari kubhadhara marenda house imomo, ndiye kutenga chikafu imomo. Asi une history yekuhura uri munhu wechirume, une history yekuhura haushandi. Uri kuhura nemari yani? Uri kuhura nemari yani? Inde mupeka masherefu uko. Nepaundi rakauya rakanyogwa kunzi kwayo ipeka masherefu. Kune rakauya richinzi wapeka masherefu paundi kuti rinongonakiza uchingodla riri paundi. Ndikutaura zvangu izvi kaizvi asi message dzinoenda kwadzinofanirwa kuenda. Guys, handingohumani kai. Kwadzinofanirwa kuenda dzinosvika chete. Animaona vakadzi zvimwe zvinorambaiwo. Learn to say no guys. Learn to say no. Learn to say no vakadzi. Chimbodzidzirai kuviga mari dzenyu idzi. Sorry henyu ka10 maningi varume but nditaura chokwadi. Imbodzidzirai kuviga mari dzenyu. Manzwa. Musi unoita mari yako yakawanda yemwando wakora. Imbotora vana vako uende kunodla kurestorant yepamusoro inodhura. Pinda mushopu yehembe inodhura, tenga zvaunoda. Usango mari ingodliwa nechirume chine mahuri ake iwo chimbogara uri kushift. Nemashandiro amunoita. Mashandiro amunoita kusuva zvimwe zvinhu kutadza kuchitengerawo designer dress, kutadza kuti kundusarisa zvaunoda nenyaya yekuti chirume chakamirira kuti chichikontrole mari yako. Ndozvizati kana maroorana muri nyama imwe saka mari ndenyu. But ngaite mari yedu tese antika iwo chione 50 cents ini chione 50 cents tosanganisa. But kana iwe wakagara kumba ini chingwa ne mari woti kwa mari yedu. Guys, pari fair tikutaura fairness pano. Zviri fair. Zviri fair. Iwo ngomira yakuti saka matohora here nhasi. Saka payslip yachituonei. Iwo oya ne mari yako payslip iripo. Dzorai volume yeTV iwe yako iri kupi payslip? Hauna. Ngudzirai vana vamwe si vakadzi. Learn to say no guys. Learn to say no please. My sisters edu kuchandoku, vaningina edu kuchandoku. Canada, Australia, UK, America. Zviriko futi. Ndineyo kese kwa America. Learn to say no guys. Zvimwe zvinhu be selfish, be stingy. Ramba nemari yako. Ramba nemari yako. Mari yako ndinotoka chinomusa doroko kumahuroko. Ndoitoka chinomusa doro mari yako. Achitendera nemari yako achita madira jira nemari yako. Iwe unosara usina kana sendi zvako unosara usina. Wakavha zvese. Only in the name of marriage. Ndo murume wangu. Baba vana vangu. Kana varume muzorwa nevakadzi. Motokwa vakadzi vakaipa. Kune vakadzi zvigevenga zvinozozwa kubika icheko cheko. Motokwa vakadzi vari kuti abuse. But abuse inotanga nemi. It's just that kuti vakadzi vamwe havasi bold kubuda vachitaura. Chazvakanakira ndichipedza zvangu panoka WhatsApp yangu inenge ichibvira. SIS MELLY handina angokwanisa kuya palive because kune vanondiziva. Mamchitoreva inipo paya. Nyangu yakadai dzobva dzatanga kuduruka zvo. Ndikuti zvandoziva ka. Chikopedza vana vadzidzi dzakazara kuWhatsApp uko. Rambai nemari yenyu guys. Musafire homisisi. Handisi kuti siyai dzimba dzenyu. But learn to stand for yourselves. Kanchiti stand for yourselves. Handisi kuti irova izvibhakira. Rova naini varume vazvibhakira. Nokuti murume akakurova 1 chivatsanganzo unodonha pasino. Hanomaona. But learn to say kuti shamwari indawo unoshanda weine mari yako. Indawo unoshanda weine mari yako tisanganise mari kune nzira bhebiko. Ndira dikene nzangu ndikana kumbara kune muzika izvi. Ndira bhebiko. Chafachete. Animaona. Guys, amen. Anoda kufona hake, achitaura situation yake fona. Anoda kufona, achitaura situation yake fona. Because it's not fair, guys, vakadzi zvamunosangana nazvo. It's not fair. Apa kuona kachiti kwai, vanenge vakuti ndevangu. Kuti vanenge vandivangu ndoda kuti tienda kwatina shemgabe ndipo unoona ukatofunga kutaura zvinhu zvine musoro mai mwana. Haisi doom iredi. Ikuwa chinjwa musikuwa chikuti betera kuti riri papi unogorona. Riri chikuta mesi. Iri rapinga pe. Hamba.
feel akachana animaona kwaidzi mungu fight sova zvakawanda chipo chakaipira fight maende chekudai so hatizivi kuti ndiani anorohwa pafight plus it's never right physical fight because anokurohwa pakaipa kana kuti iwe unomrohwa pakaipa obva afa andiwana unomrohwa pakaipa obva afa zvodini hanzi gribendera kuswera aiwa ndikuswera nhunzi yanga ichinzinzima musingaibva sikana kuti nzinzinzi inini ndowakuiritete wasingaiti nhunzi beta ndidi kana kuzviona handimbodi kana kuona chinunzi nhunzi kana bete padhuze neni chonda ndichidlada ndikangoriona nati ndotoguta hanzi say what you want about Igbo men. They are so proud of being providers. Notengera zvese wozoitwa zvino maIgbo men acho iwayo aripi maIgbo men acho hanti vanenge vane varume especially varume paZimbabwe vakaomera sikana varume paZimbabwe vedu venda ndo varume vakaomera pasi pano sorry henyu vana bhuti vangu but chokwadi varume kuZimbabwe vanotozikama mai mwana vanoda vachiburitsa mari kutenga doro kumatavheni koko vachitengera vematako makuru vemuno muSA maxhosa aya mazulu machi andimaona kuvakadzi vavakadzi vachila nekabeji kumboko kubhawoko vachigocha tozviona muSouth Africa muno guys tozviona kana pane murume akaomera murume wekuZimbabwe akaomera vedwe akaomera bvunzai maslay queen bvunzai maslay queen bvunzai maslay queen antimaona bvunzai maslay queen maudza kuti vanokudza kuti vanopuwa vhudzi kana vaita vanobatigwa bvudzi riya ndora vobatigwa iroro kuti vaslay nezvimadresi zviya zvinenge zvakachekwa kumasaidi zvitukutuku izvi mari chaichaiye kuti mari pa vabvunzai maslay queen akawanda munyatsokuona maslay queen akawanda muzati hana kana funeral policy ye79 rand moziva kuti ye79 funeral policy chaiyo hana varume vekuZimbabwe vakaomera vanoda kuflaunta they want to flaunt lifestyle hanimaona kuti vanhu vaone lifestyle yavari kurarama but kumba uku mariro ega ega mukadzi ari kuchema vana vari kudzingwa school fees haisi kubuda school fees cheche haibudi hapana mwana ari kukwereta gore rese kuchikoro baba asi kunonzi imhene unandi munenge musina life dzevanhu here guys life dzevanhu hamuzivika munoona ndogarizvizere munoona zvamunoda kuoneswa ibi ndo zvamunoona handika mudhara zvinhu zvake zvakabatsira mudhara uya imhene zvinhu zvake zvakabatsira mudhara uya imhene uyoyo hapana umhene inda kumba unoziva umhene inda kumba unonzwa kuti umhene inda kumba unonyatsonzwa umhene kumba mukadzi achinatsa kugara pasini wako unyatsa kudunurira kuti vana vane chikwere chemari ndipakati vane chikwere tipapi ndosaka nati achavhudza dzimba mukadzi ini ndinoda ngoza zvangu vanini vangu nemasisa zangu kuti vakumanaka decision ndeyako unogona kufira misisi asi kubhawa uku bvunzai maxhosa emuno bvunzai matsikwana because ava vanetsika havadi mari vanonoda kuno vatigwa savhana vanoda savhana saka varume vemuZimbabwe havabudi mabhowo ekuno nenyaya yekuti magaro kakakuraya avanenge vachingotambigwa vachiona hanimaona ndozoshaya kuti nini bonde iri thank you zama ndiri kumatengesa uzoshayiwa kuti iro bonde rachona vakadzi vaya vasikana vaya vekunhingirira vemaxhosa vemagaro makuru ava nevanhu vemunava hanimaona vanenge vachitambira varume vedu vava kumabhoko vachitambira varume vedu kumabhoko vachitambira varume vedu kumabhoko vachitweka vachidini rinenge rangovaziya chiti tsvina yogaziya mumwe mabhawa fodla chiiri chinhuwa zvokutina zvinoda kunovaza zvakadaro tsvina dzoga mai mwana tsvina dzoga wasiya mai kumba uku vakagesa vatogesa vachinanorara pane pavachanongwa mbawa vachikicha kudaro vachitamba kudaro mai mwana voenda kunogesa ivo vana vachinogezeri iye anenge akadhakwa but tikusana chokwadi guys let's be honest pano mungasvara ini tikwa vakadzi kusamba vagesi vachitukirira zvikadzi zvemuno zvazva zvichitukirira tukadzi vakadzi kusamba vagesa vanhu vamakwapa vakadzi kusamba vanhu vamakwapa vanogesa every night vachivata ivo vanenge vachingotamba usiku hwese kutamba mapiano aya vanogotamba kuita get down kudai hanimaona mapiano kana nguva yekuti yakwana baba vangohakira vangononga zvotenda zvakadaro wasiweta watamba wabuda ziya uku wanga chihuno uyu wefotla uyu achingobatawo uyu achingorovawo uyu achingodai ndo otovhairi kuti na mukadzi wakumba achivhairigwa
nemurume kuti ndakazvibatira mutuso wangu. Shame maningi. Shame maningi vanhu vanabhuti vedu nehanzvadzi dzedu. Shame maningi. Munhu anogezera Viki vanogezera mukadhishi kakadai so kadhishi yogezera maoko ndo maanopukuta kugeza kudai angori macosmetics anongozadzwa mumbiri asi kugeza sipo dzinongozogwa hadzizodikwi mvura kakuti dziitewe ichibva kudai. Ndio vanhu vanenge muchivhairira vakadzi navo. Ndio vanhu vanenge muchivhairira vakadzi venyu kudzimba kunavo. Ini ndakabata munhu ari nani kudarika iwe kunani pakuti kudi nani pakuti chi pakuti unozadza macosmetics kungozora asina kugeza. Nani pakumwa savana. Nani pachina yekubhawa. Chete hashamisi guys nokuti chagara yo china yagara inongwa nenyu nzanditi. Ndikuda kutaura chizana nzadzedu pa comment section. Kazhinji kasindika taura live ka muzoti kuseri kwangu kune zviri kubvira ku WhatsApp kwangu. Handisogona kuti chiko because nechizoti protect wachi vafana wangu vanenge vaya nenyaya. Asi ndongotaura randomly kudai. Asi chanoza message dzosvika dzofa kutsvika. Dzinoita. Kuvhairira vakadzi nevanhu vanenge vakazara mazi tuzviva vasingagezi vava ndiva munenge muchivhaira navo ivava. Cheredzai vakadzi venyu. Vamwe venyu makatambura nevakadzi ava kubva kuZimbabwe. Mukatambura mese mukapinda busy mese muchidya nekabheji nemuriwo mukajamba nembopo kunge muchadliwa nemakarwe mese muchiuya kuno mukasvika mukatambura mese mukadini. Handika nhasi wako zvona sokuti wave nechikontraka chaunenge unacho watenga chisikorokoro. Wakona kuti mukadzi uyu she's not good enough for you. Wamuzvarisa vana mba mune vana 3-4 varimo. Wakona sekuti she's no longer good enough for you. Mazama adona nditi wakuchimanyira zvona zvomuno zvinohura kazviri maform 2 form 3. Wakuchimanyira izvozvo zvidiki zvinokuti hazvirambika. Panenge pachingobuda savana chete nebrutal fruit hazvirambi. Makutomhanya mukadzi akachipa kudaro. Takoti kudzeva njodzi dzedu kuti munoenda makatisa mudenga kudai. Kuenda makakudubuka vatisa mudenga. Idai vakadzi venyu. Idai vakadzi venyu. Mukadzi wekuZimbabwe anhuwi. I so wish dai vakanabhuti vedu vakadzi venyu mambonyimbo nematsikwana muone kuti matsikwana anotunamirira pavakadzi venyu ava. Kuti iwo chimuti agezika. Onyengwa nemurume musikwanaka. Murume eka. Nokuti achanobatwa zvakanaka nemukadzi kuti haadzokeri. Avari muZimbabwe vakaomera zve. Vakaomera. Kune zvokutamba. Tangoti tipfudzane chikapu tichiudzana ipapo. Musafire title yokuti Mrs. Muri kunzwa vasikana? Muri kunzwa vasikana? Itai ahoi vese varimo vari kuziva situation haina kumira zvakanaka kumba uko. Nyorai kuti ahoi mucomment section. Musafire Mrs. Ingonyora kuti ahoi hatidi kuhwa nyaya yako right because uneva unotya hausi ready kuitaura. Chingonyora kuti ahoi mucomment section. Musangobvuma zvese kuitwa dometi. Musangobvuma kuitwa madometi. Musangobvuma kuitwa madometi. Uchingoti zvese evo enkosi nokuti uri kunzwa kabvisigwa mari. Kuita mukadzi womunhu doesn't necessarily mean to say kuti this guy owns you. You are owned by God, not by a mere man. You are owned by God. Ayoma ahoya ari mu comment section. Be strong my sisters. Be strong and rambai zvimwe zviri kubva nhasi. Gindagoria. Kachiti gindagoria ndakuti mirai pa fight nevarume. Unorohwa ukafa. Shunyira mari yako. Ramba ndio kuishandira, ndio kuibudira ziya, ndio kudambuka musana uchikorobha ma kitchen. Wewe utorerwa mari, ramba ne mari yako. Ramba ne mari yako. Ramba ne usampe mari. Usampe mari. Usampe mari. Ramba itazvi ende munoomera pamunenge mabata mari pepaya. Munotadza kana kuzvitengerawo zvinonaka. Nenyaya kuti ukufunga nhamo dzekumba. Learn to spoil yourselves guys. Andi muri kunzwa? Learn to spoil yourselves. Kana mabata mari pepaya imbokanganwa zvimwe zvinuka. Umboenda nemhuri yako. Andika mumilanese meme yaunodya. Kana muspecha makachipa. Ine nemana wako muspe makachipa umbododya. Kana pasina vana imboenda unodya. Kana vana vari kuZimbabwe imbotumira marutoye vana vamerise ku chichi kuZimbabwe amene chicken inuko. Handwana unotowana satisfaction nokuti at least vana vangu vaenda kuchicken, at least ndabva kuspe.
pana kungofidha zirume murume akamukurume mwana kuti andoziva kuti mukadzi wangu anomiramira anoziva kuti mukadzi wangu anogona zvese saka ndiye achakavha ningikiri achakavha madhiri ese iye basa rake rekukwira asikana ungati basa rongokwirwa achiti asikana uchingokwirwa asikana kana iye seksi yacho inonakidza here asikana inonakidza here yemunhu wekuti anenge asingabuditsi kana sendi munhu asingabvisi kana sendi munhu asingabhadhariwo kana magetsi emumba inonakidza seksi yacho kataura chokwadi guys kana chinyepa kuti ndikunyepa inonakidza here inonakidza kuti unenge wangoita zvokuti zvindibve. Learn to say no guys. Amuoniwi nemunhu makabvisigwa roora. Marriage is a two-way street. Munosangana pakati animanzwa munosangana pakati. Hauudzwa kunzi ndakakutenga iwe hautengeswi iwewe hauna kutengeswa. Roora rinonzi sunga ukama ndiri kusunganidza nekubatanidza ukama. Hauna kutengeswa iwewe hauna kutengeswa. Roora ndiri kusunganidza ukama. Ndakutenga iwewe. Kuna vamwe vakadzi vanonzwa izvozvo. Ndakutenga iwewe ndakutenga iwe zvanoita zvanoda para pane zvaunotoita kwai. My sister uri mere comment section kana uri mwamuningina wangu sorry ndida kutaura reference yenyaya iyi. Pane mwana akandinga nezuro tichipedza live apa akati SIS MELLY pamataura nyaya iyi ndabatikana ndiudzewo kuti zviri normal zvandosangana nazvo. Ndikati chi zvikanzi nyaya yacho ndakanda muti ugare nemurume wako nhasi nditaure nyaya iyi. Akateerera achiwa murume anodai so guys. Mukadzi achienda kumakicheni ndobva joinawo mutambo andika yokukandana mitambo yokukandana ma1000 ma500 pamwedzi 500 I think. Saka anozopiwa mari yandofunga iri 4.5 kana 5 amene pauraundi hwawo anomaona. Saka murume aida kutengei kwani ndida kutenga chiko achazivi. Saka murume akamuwedzera mari andimaona achitenga chinhu chaida kutenga chemumba mavo TV ya vaida kutenga TV yemba mavo. Murume ndobva muwedzera mari anditika mukadzi ndobva izvi zvokufarisa izvi wakuchuya ndokudza murume kuti ndakandigwa mari yeraundi andika. Murume akati wakandigwa mari yeraundi pakanaka kunditi vakadzi munofunga sei zvakandinetsa ini kwakubatisa murume uya mari kwai mabati mari kwanzi iyi mari yandakandigwa yeraundi kwakupa murume uya. Murume uya kuti good ndatora mari yangu hauna kana mari yauna yapa mari yangu ndakakuwedzera chitenga TV paya yemumba mavo maunoona saka ndatora mari yangu. Akasara sina kana sendi kan aiti SIS MELLY ne mutambo kuti ndidzokere kukanda mutambo andikana kukanda mutambo here ndifuna kukandigwa ndifuna kuzokanda futi here amen anga asina. Ndikati rent inobhadharwa nani svika SIS MELLY ndi rent ndinobhadhara. Akatangudza kuti mwana akabhadhara mari kuenda kuchikoro hanomaona zvese mari akatiramba naye murume uyu. Ndikati murume akanokhora mari zvikanzi andina chandoziva magara nguva rakareba sei 9 years hazivi kuti murume anokhora mari haana kana sendi ranopiwa. Murume akauya nemari akati undivigirewo lofu rechingwa kana uchibva kubasa akauya nelofu rechingwa anoti mari yangu yechingwa ndatenga chingwa chinipai mari yangu ya 15 rand. Mukadzi wobuza akandiudza ndakarwadziwa guys nesuro manero ndakarwadziwa mwana achindiudza ndikati naye mwana wangu nin'ina wangu iwe kouri ndida kuti uzvipindure wega uri kuona kunge pane tarisiro pane kwanza asimai vake vakafona vakati mari same time antosunga kuenda kunokreta order kukaenda kumukuru kuti mai vake vaone mari but mumba rent mukadzi ndiye anobhadhara zvese ndiye anobhadhara. Mari yeraundi akatori kwakanzi ndakabowedzera mari ndakupa mari yangu ndakakuwedzera mari pakatenga TV yemumba mavo achichemota handichina kana sendi aramba nayo ndikada nditaura ndinorohwa nezuro mufunge. Ndikatsaka wodini mari yeraundi yatokwa wamufunga kuti ubvise kamari udzosere uku kuraundi wozoshanda weimwe uchidaro. Anga asina plan mufunge. Messi avati I can relate. Zvandikutaura ndisikuta zvinhu zvomufiri mutaura zvinhu zvakaitika nezuro hanimaona. Akaramba nemari akatenga chingwa anodhimanda 15 rand yake. Chingwa chaari kudya naiye kuti matinditenge chingwa chinipa 15 rand yangu yake. Ndikati kunodimbosi chati mari inogaripi zvikanzi handitomboiwani plus kurotla kurohwa hagoni kuti angasecha kuti awane mari iyi abe andla kurohwa. Ndikati wega pachako uri kuona pane rudo my sister pane rudo here apa muri kuitei apa anoda bonde everyday murume ushu anoda bonde everyday chero mukadzi achiti handidikwa chero ariko kupera kwomwedzuko murume achanga achiti kwaigeza nditi andimuri kuona kuti hapana marriage kufikisana guys andimuri kuzviona kuti hapana marriage kufikisana. Ndikatsika onengo chingopa zvakadaro
anti mazviona guys. Hanzi naimi Peggy Chipoko aripi. Peggy Chipoko akachinja zita Shumbrace kudhara. Wakangana kuti tinaye panapa pakachinja zita. Ari bomu comment section. Akadzokera kuita munhu. Ani mazviona. Saka zvinhu zvandikutsara ndotozviziva varipo mu comment section varipo. Hanzi munin'ina wenyana mudini murume akadaro. Nai Chipo munin'ina wangu akandudza nezuro nyaya ishi. Handiti munin'ina wangu andisangana naye pano. Ndataura nyaya ye gender based violence nezuro ka ndopaka achiti ndati ndibvunze kuti mimi sive zviri safe here pane rudo here apa. Makore tsanga chingorarama chingona kema life pano akanyarara ake. Achiona chingoudza vamwe vachira nyaya dzavo pane akanyarara. Because anenge achifira sira kuti misisi. Akati ndikaudza mai vanoti mwanangu zvichana akagara ipapo. Ndo zvinoita dzimba chachinja. Hamenoti pane neza pachachinja rini. Handisi pane neza pachachinja rini handisi. Hameni vasikana choice yayenyu zviri zvave kwamuri kuti munoda chii. Mukondinya yenyu murimo here muchitorego yenyu mari dzemaraundi uchinzi ndakumbokodzera mari yangu paya chingwa kutipe mari yangu andauya nechingwa tichitenge chingwa ndiye nacho. Ndo marriage yacho. Tizaine upenyu nyasikana. Ya life yange chanakidza dei mauya muchishiya nyaya dzenyuwo kuti ini zvechokwadi handizi ndobuda sei. Nyaya yangu yakamira yakadai anditozivi. Yanga chinyanya kuti life ichanakidza movhura vamwe vanhu vosimuka vachinda mberi vakadaro. But amudi munenge mutichadzoka tichitaura ndichamutadzai futi mapicha ari mukwana tucha live nemi nasi mapicha ndakutadzai kai ndichadzoka ndichikutadzai futi mamwe tichingotaura chita tiregiwo kusvika vatisa kana kuti vabuda mamarriage iwo vari toxic ai. Kwanzi mukadzi ngani bade ntsikorora benzi chingodzisai vamwe kapano naye rumbidzai benzi rinoorwa seiko moti ndiye oga. Benzi rinoorwa sei. Ava vanobake vanovakana kuti anenge achida mari yake. Mari yake yacho haazivi kuti inoshandei. Anongoziva kuti mugamera yake kuti imwe inoendepi hazvizivi mukadzi. Hazvizivi. Hi love. Hello, how are you, SIS MELLY? Tiri right kuse tipe kwa matipsi kwa benzi rinorangwa seiko benzi. Inini munin'ina wangu wega ndada kutomudzidzisa kuti murume uyu handiti iye ndiye anotenga chingwa achibhadhara renti achiita sei. Murume uyu kwakutongofana wabika mukadzi uyu odya ogeza muromo nevana vorara vongoita kunge vasina kudya zvongoperawo zvakadaro kusvika murume uyu achapinda mugwara. Ndechekuti mukadzi uyu ndiye anononoka kusvika kumba. Shame sore yake vedway. Eish 10 days happy new year, how are you? Mukadzi ndiye anonoka kusvika kumba kuti ndiye kusombinamira chishanda manosvika murume ari kudhara poitwa sei. Ndandichifunga kuti anoswera ari kumba ndichitafana abika penziro. Sorry zvake. Varume vanonetsa umwe wacho havanzwisise. Zvakaoma. Imi wenyu makamuita sei kwenyu? Aiwa ini wangu aingonzwisisa ine aingoita zvese hadi munyepa. Akaendepi? Akaendepi? Ndiye uya wandaitaura paya akaita missing aidriver matrucks. Imi haana kuzodzoka here nhasi murume wenyu imi? Aiwa. Imi murume wenyu muzanyaya yenyu yaka murume nanhasi kana trace yekuti munhu akafamba sei akaendepi kana kana rumiro pamusi kuwana ndaitora Zimbabwe ndakatodzoka nezuro kana ngojaira kugara takadai ko kufamba umu chaipo kuri kuzi chii anenge achingoti achadzoka pane zvakashereketwa but zvamuzvitrasa zvemapenyu ariko ndio zvavanenge vachitaura. Because kana munhu akafa kazhinjara kuti tikona rini munhu akuchina. Saka murume wenyu akaita munhukadzi kai
I don't know. Mwari ndivanoziva. Aiwa ndozvitoripo ndozvipo. Murume wenyu akaita mukadzi wokuzhe kwenyika kukoko. Akata mirai muzati makaenda kudaro mirai. Pane musikana ndine nyaya ndinayo muWhatsApp mangu. Musikana uyu ndewe kuZambia. Asi akandinyorera neshona asi anoti muZambia. Handika. Ndichinoposa nyaya iyoyo. Because akati ndipose nditsvage munhu munhu uyu akauya achidhiraivha traki kuZambia. Handimukona. Vakanyengana asi musikana anondivanzira tarachuka kuti angane mukadzi kuZimbabwe. Handika. Vakanyengana akaroora vakachiita kuZambia asikasaendi kuZimbabwe. Handika. Akabva tosiyana basa. Akaita mwana wacho nomusikana akachimwana ane 12 years. Handimukona. Gore rapera museri. Murume uyu anzaa kuita kwabush diki diki nemurume uyu. kuZimbabwe anambobvira akatenga kuZimbabwe anototi munhu akafa ari paZambia. Manje manje ndovaita squabble. Murume andobva angobuda. Muri kuzwa asina kana hembe ndokutondisiyana nhasi. Mini ndise kuti after 12 years murume anogona ndakadzokera mukadzi wake kuZimbabwe wanga achinzi akafa. Handimukona. Saka achitsvagirewo munhu ndobva ndinawo mapicha acho nemurume svika nditsvagirewo munhu ndobva tondifane zita rake ndisine murume ndinazvo munhu kiri mangu muWhatsApp. Imbondipa pamwe ndiye. Wenyu wamanje manje apa ndikuti ndiye manje SIS MELLY. Ndirova kuti uyu ndiwo manje manje kauyu wenyu ndiwo kudhara kauyu uyu ndiwo manje manje uyu. Wangu akashayika 2012. Wenyu ndiwo kudhara uyu ndiwo manje manje uyu. Kasikana kacho kamukadzi kacho nakadiki kaitwara izvozvo. Okay. Ameno Mwari ndovanoziva. Tingazvidi. Tingazviite sei? Varume vanodhuva. Varume wakaoma. Aiwa achauya hake. Achauya. Kungoti maindiro akaita. Anouya anogara namai vake. Kana adzoka. Oma. But murume wenyu akarwadzisa. Akarwadzisa. Zvinonetsa. Inoza kana muri munhu anenge angotangirawo ipapo. Zvinorwadza zvekuti munhu anambotangira ipapo. Munhu akagara pasi manga musingazivi my sister. Manga musingaonesi. Kune varume kuti anohura hamufi makazviziva kuti zvamuda nemakunene. Mukatosvizwa mutomurambira kunze. Okay. Mazviziva chete imimi. Handimaona. Ndosaka makati munhu akashekwa munhu azonzi chii munotobhiriva kuti pamwe munhu akaroiwa. Maona munhu aitoita game itrack driver kai ndishofe. Aitoita game rake but imimi maizvizwa manga musingazvizivi. Ndosaka munhu angoshamba kudisappear musati makaona. Because mamusingazvizivi kuti munhu ndozvaanoita. Kana akatozvara mwana atotokura atotokura cheko. Atove nemhuri atove nemhuri kwaari koko ize ariko. Asi kuti akuchawiki zvokumhanya. Kumba kuti anodzoka china ndiripo. Aingoona hama dzake ina handisi hama yake kaina ndane hama. Aingoenda hake utapirira pachina hama dzake kwete ina handina basa naye ini. Asi ndorwadziwa. Ayisho kuti hama dzake dzizi ayisho kuti atauri hama dzake. Aiwa atauri. Atauri. How sure are you? Sense chaiko aiwa ne hama vasingotaura SIS MELLY. Varitonetseka nawo. Vataura. Hama ndodzimwe dzinoita mashura. Hama ndodzimwe dzinoita mashura ekuti dzinochengeta secrets dzichiziva yese mai mwana dzakati zvizivi zvadzo. Dzichichema newe. Hama dzinozviita. Dzinozviita but pane vamwe vave vaunoti mufamily mumwe vanenge vachitoshora zvinenge zvichiitwa uyu vanongouya unorisera kuti iwe idai murume wako ariko vanowanika futi mumhuri vakatasa ivava. Saka ndiri kuti haiwa because dhota wangu akatoroorwa muna October chero dei kuri kunzi asipo vakatotora mari vakagovana. Saka inini ndinga dei aripo angadei vakanangirika angadei vachinangirika vakamudzoka chinayo ndakakidnapiwa. Inini handina problem chero vakanzi ane mukadzi chero akanzi atateni vakadzi kwaari ikoko handina problem nazvo
ko ndini ndenge ndatanga kunzi murume Asi aita chihuri. muoni here. Just boyfriend, I've got boyfriend. Aiwa boyfriend mupa utoita zvo. Mungakushaya boyfriend saka mungapona. Because ngakwara musana. Okay. Aiwa ndinaye but hai zvokuti hanzi munhu ariko zvokuti hama dzoziva haiwa hadzizivi. Makazonopa hama dzacho here. Dzinokwana mwana ndakapa mwana, dzisingakwani mwana ndakatengesa because ivo vaingoti vakanga vanditi kinyurai 1 room mukira murumu, ndikatoona kuti ndanenge ndakutoda kutoitiswa, ndikabva ndanoti beta kutengesa dzasingakwani dzaanokwana ndobva ndamupa arupfeka. Makagona. Pamakamedzwa wake nenhingiri nehosha achadzoka ake. Paanongodzoka anongoenda, mai vacho vapenyu zvavo, hama dzacho dziripo. Ndakamudzwa ake nehurume mwana kana uchinotsigwa kuchatashishi kuzouya ake totingagoti kudii. Zvinozasisina kana usingazwisise zvinoreva hope kana kuti chimaziva kuti pakrisimasi papa ndakatomurota katukesi saka ndoramba ndichigomurota seiko apa mazana ndisambonyanyafunga munenge muchimufunga. Hai apa ndichamufungi ndaimufunga na first days zveshuwa apa ndichambofungi nezvake Apa makamurota achitondidzidzisa kudhiraivha truck achitepa matero apa pamanyiwa panofamba loloso ndanenge ndakabaya pasingabayiwe ndobva truck riya raita zvekumhanya akabva unoda kuurayisa vana mukati mamune vana saka ndobva toda kumboraisa vana ndobva razonopaka nepamberi asi harina kuzodona zvaro rakangopaka zvekuti unenge wangobata mabhureki zveemergency asi rakabva rangomira ndobva next time mukoma pane pekuti ipapa munoona mataro akaita apa ipapa munogona kutomurota nhasi. Munogona kumurota nhasi. Kuriko neanga akafaka ndoda kuuzai you are going to be the first to know you kutoti murume wangu akuchina. Hakuna munhu anongoongorora just like that. Ngadi kuhope akakusvikira kakawanda akatika zvimwe zvikaranga zvisingahwisiki kusvika matosibata chuma kuti munhu akaipa mweya kuda kuti gotizomusha. Aiwa inini muona ndudza kuti madhizi akadisapia imimi. Hapana kana chamakafungira kana chakana change yamakaona kana anything chekuti mukayazozokera mumashure kuti pamwe pakutaura chako chakangaita kakuchinja kana pachi. Nefa kana ndakatoonekana zvakanaka achitonditizvo achitobuda paakapira gedhi akanga afonyerwa kana umwe dhiraivha kubasa kwawachinzi ukanonoka pabhodha wakuzobhadhira 500 leta akwito wati ndobva abuda kusiyesina achiti saka ndozokosera mangwana ndokungonobhodha ndizoka empty. Saka dhiraivha yeuye ndiye akanga akuzofona manje achimuti famba tosangana pakati. Saka inini pandakazomubvunza dhiraivha yaya kuti aiwa ndisiri ndakafona but inini ndini ndakatonzwa voice rake bosi foni yacho yainzwika kuti ndini dhiraivha nhingi plus vapedza kutaura pafoni traki rakanga riri kuZambia ikoko kuchampishi kwacho. Kuchampishi kwavakashayikira ikoko Zambia. Akanotopa padepot akatonopaka traki. No, pasango parakangosiyiwa traki rakatodisturb rakatora mabhatiri rakatobviswa scoop yepadenga iya. Rakangosiyiwa pasango. Murungu ndiye akatozonotora kuisa kuno garaji ririko kurutofamba neumwe drive. Ko munhu aifonera kadini? My sister, mota make mamune zvinhu zvake. Mbatya chete mapassport nema license mamusina. Mbatya chete dzaivemo dzese. Saka vakagona kusiya mbatya dzake ndinetsitoti pamunhu da akafa. Saka vaizotora mapassport achimadi. Don't know. Ntoma chaziva. Ipapo zvakatiringidza. Munhu wacho zvikara guys. 12 years akangobata kudziziva nachingomutsvaga. Asingazvitaridze kana kukaza kuti ndakafa. Pane zvakaitika because ivo patakasvika kumapurisa kuZambia chaiko vakanyatsotaura kuti nyaya iyi inofanira yakatangira kubasa kwaanoshanda because ini ndakanga ndichitotaura pamapurisa nchiti mota yavo ine treka madivi cheka kuti vakagumisisa kuoneka. So murungu
murungu ndobva adaira kuti treka tanga takaibvisa kunoku lodhi yakaita zveemergency wati saka ndipapo nyaya yakatangira kunoku. Saka imi zvokuti munofunga kuti anga akafa? Hai, anofana pane zvekushandiswa zvari kutoitwa zvemarituals. Nyaya yakatangira kunoku because akamboshandisirwa kunoku here? ini ndiri kurimemba mu2010 vakandiudza kuti pabasa pedu pauya n'anga ichiti you my friend watch out, panapa murungu wenyu ari kunzi nen'anga yake yekumozambique paridiwa dhiraivha anofanira kushanda something, so vakatondiudza 2010 ndopana mutotsvaga basa kusiyana nezvekambani yakadaro. Saka I think izvozvo ndo zvandiri kungofungira ini murungu wacho ndovandiri kutofungira pane zvaakamuita. Mapostori ari kungoti ariko achadzoka, but kudzoka ina handinawo, ndichisina tarisiro. Asi akadzoka nhasi munomutora? Hai, ndomuratidza kuna mai vake. Kana akadzoka ari chizombi? Ndomuratidza kuna mai vake vapenyu. Mhosva yake ka? Haisi mhosva yake, but izvozvo munoziva isimeli imimi pamuri papo kana musina urombo hamunahwo imi mushonga haibatiriri, kana mumhuri menyu musina ushereketwa. Because you know pakashayika mwangu 2 February mwana wangu 1st born anga 17 years akabva ngomuka akafa. Ngomuka akafa. Akavigwa achingobuda ropa mumhino. Saka asina urwara. Kungomuka akafa, aitori kucollege kubulawayo achigara kuna hanzvadzi yangu, akangomuka akafa. Mutora tikamuviga uchinhoyo. Saka handisi kumbotrasta muri zvangu because havasi serious zvokuti hatifambei chimbodai kudai, havana kana vasana zvavanenge vachingoti upenyu, havana basa navo, asi ndakashamisika pamaroro apa vazara ruvanzi. Saka zvakandinzo imari kai. Mari ndo zvanoita kuti ndozatengera mwana wehama yako yakangoita missing kana pencil zvayo, ndobhidhirika zvangu, vanhu vongoya voungana vozarana totutana nezvinhu zvangoenda noita zvisinomawo, asi imari hayo, but zvisinomawo zvinotwadza umwe munhu neBP of which Mwari ndo anochengetawo, hazvina basa. Muri tingotaura nemunhu ari kutozvipengera ati lamasita ari kuZambia akaitwa marituals. Asi sinelini ndo sandiri kudzai inini kuti vavarobhi something wrong zvakaitika, because ndikuremember pavakadzoka last trip yacho vachizoenda mushaipa, ndaitori hangu pachechi panext pataita munamato wemazoni, ndobva vatonditi ndasvika mutauni ndikati inini ndiri pamunamato kandapedza ndouya zvikanzi handidi kudisturbai, rambai mukapedza muzongoya kahwana. But kandakapedza munamato uyoyo ndakacheuka kumba, so ivanga vakamira padhoo, but ndakaona riri gudo chairo, unoziva gudo, ndikatoskrima kuti friend yangu ndokuri kuti anoisi, ndikati ndinyuka ndakunyara kuti ndikataura ndaona murume wangu riri gudo aizo, but ndikutakamboona murume wenyu riri gudo makataura. Zvaka ndosaka ndiri kutoti pane zvavakaitwa angona ngakushandisa pamwe itori mhuka iri musango, vanhu vanoroya atodhiraivha matraki waise gudo. Handitakamboona nyaya idzi dzekuti kwai kune magudo aidhiraivha matraki asinganeti, saka unoita mali dzakawanda because anenge achimbodhiraivha magudo iwaya. Pamwe ndizvo zvaakutoitisa, saka tingazvidii, tambozamawo kudii, but zvaramba tingozviraramira tichojaira, takutongoziva kuti vakashayikwa. But asiri munhu anotsinya, anga asina utsinye nemunhu, hapana kana kaimbonditadza ndidi kunyepa. Varume vanozviita, but ndomureverera pane idzodza ndidi kunyepa. Saka murungu uyu anomboya here akambozoya chidongoro here kuti vana vose haufa? Kana one day, kana kumbobhadharira mwana school fees one day, kana apa takanga tanzi munhu apiwe death certificate, iye ari kungoti inini handikwanisi kucompensate anything because hapana proof inoratidza kuti munhu aripo.
Saka death certificate racho uri kuramba kubuda hamena kuti chikunetsa. Kuzvisiya. Aiwa mukapudeath kamusina kumaona mubhodhi. Takanga Mudedhi obva akudikira zvake muzvozvo. Takaenda kukoti vakadeclare date. Munhu anodeclare date after 5 years and above. Akadeclare date but death certificate rake harikubuda. Rikunetsa mune kuti chichi kunetsa. Saka arimo musango murume wenyu vakamuchinja kuti abuda ari kutotendera ake arimo musango achingomanyira mabudo nezvakaoma. No. Mwari naSatani varitonde vanoziva. Death certificate inopiwa kana zvatinowadzigwa naMwari so zvakangooma so unge mutema nematombo chiti gudero putseki ari murume wenyu asikana taurai. Jehovha ndo akazvitendera saka amen. Asi kungosirana muupenyu. Munosunungura hana dzevanhu dzinoreruka pane kungoramba tichingofunga aikanganwike zvokumhanya nyaya yacho because hatina kuviga unoenda ichokwadi munhu anenge achisiwa gudo mukati muchikunde makudo paya munhu mumbatso titi gudo iro muchiposhera muchitoposhera murume womunhu asikani anenge akachinjwa kuita izvozvo mishonga akachinjwa kuita izvozvo Mwari. Asi zvakangokuzambia guys ndokunditora nemishonga yakanero tinomisa nevanhu vedu vezvikwere chimbavha dzinotibira pedaenda kuzambia munhu angoita guduka zvitori nani kungochinja vanhu ava vaite makudo kuti mishonga yematuri kuzambia heremi ai mushonga uyu unonga uri kubva nepamalawi apa inobva kumalawi zambia hai inobva kumalawi ndounoona nhorooya yako kumalawi zvakaoma asi mukaizowa kuti muchipa pichepo muti tikurera nisa nezvikoro zvedu tivaitewo makudo zvinde kusango kumalawi hanti ndo zvinde kusango zvohukura zviri kusango kumalawi kuroya haisi mhosva utori chechi so munotongonosvika munotongonowana wamani chechi like zvangofanana kuti ndiri kuenda kusarata. It's like that kumalawi mutowana. Mozambique iri wese murungu wavo aitonzi anonokanda mari December yosvika kunyanza kuMozambique ma100 US akandi naibabajei hanzi can you joke about this babajei zvinhu zvakaitika 2012 takutoseka toda kuti tidii uda kuti vafine stress maya kubva 2012 ivarikugudza vanhu ndakaona murume wangu riri gudo inga vari kugudza vanhu kuti ndakaona murume wangu riri gudo vakamuona ende ini vakatombondiudza makambonondiudza mutuku mempaya kuti simeni ndakachoka murume wangu riri gudo ndikasima vanhu vakati hapana gudo ratiri kuona pati makamuona riri gudo murima wavo zviri kuitika murima wavo vanozviziva zvatisingaziviwe newe vanozviziva vanozviziva achauya kana mwari vati ina handite zvokuroya akaroya anorangwa namwari wake kwai ndakatadze zvangu ndikuzvidlira sadzeni kazvigoni inenge mhosva yake ani mukona iye inenge isiri mhosva yake SIS MELLY handi paya ndakambokuudzai kuti iye anga isiri mhosva yake akanga atofambawo kukongwa achifambira vana vake vana vake vakomana vese aingoita zvokudonha dona handiti ndobva afambawo kuti agadzire zvinhu zvevana vake ipapo paakadzoka ndopakafonera kuti hoini ndini muroyi wevana vako nhai saka munhu anenge aziva sei kuti yafamba kukongwa saka ndo akangonzi uchazviona saka kaakanzi uchazviona mave muri muna October, November, December achiuya kumusha makambo imimi kana ndimi kumusha kwenyu SIS MELLY mavhitori hamuna zvinhu zvinorema zvichinonzi chivanhu chakadhipatipa imimi pamuri papapa mai vemurume wenyu vangakukisai vangakisa murume wenyu muripo makamira kudai makambondiudza nyaya iyoyo hazviti
nanhasi zvinondineka kuti inini vakakisa ini murume wangu pamberi pangu 5 minutes vachimukisa ndakashaya kuti kisi rudzii kukisa ndikapedzisira ndamira kuti naini ivo vakatoshandisika vakati saka uchakisa kuenda kiswa kudhara saka zviri nomawo here kumborarama mai venya mai vakati kana amene kana varava zvemishonga zvemishonga izvozvo ndofunga vaidaro because chero patakazoti taakuda unorara isusu kwatatingagariko kuti atangovhizita ndakuti kuna maiguru wangu ndipewo magumbezi ndiwaridze takawana ivo vatowaridza kudhara gumbezi saka nini maiguru akatonditibvisa gumbezi ndikati handouti panyatsoita comfort but takatotadza dei takabvisa gumbezi because patakarara ipapo kurara kunge vana vacheche cheko kurara kufa ndopavanenge vachivata nemwana wavo ipapo ndopavanenge vachivata nemwana wavo ipapo pamunenge makarara kuti vanhu vakafa ipapo zvakaoma zvakaoma vanoziva mbuya vamaivivo vanoziva zvichapfuura hazvo ndechemuka zvichadaro hazvo. Alright, my sister. Tongoti ngationa vachitikiti vachadzoka tinedu zvokutaura zvadzoka hake haisi mhosva yake ngaitoshandiswawo. Zvakaoma. Alright, my sister, take care. Mazuva akati dzimwe nyaya dzinoitika mukuraramba umu mazviona ka it's nyaya yababa, it's a long story. But maivatidza kukisa chera musoni zvokukisa 5 minutes 5 minutes chera musoni murume mukuru but nyewe chera nyatsokupafungawo 5 murume mukuru ane mukadzi wakapa 5 minutes achikisa mwana 5 minutes kisi inoita kukisa mwana wako unokisa 5 minutes iwe chero newe neboyfriend yako munombokisana 5 minutes chaizvo 5 minutes mungakisana neboyfriend yako 5 minutes. Something is amiss, guys. Pezvo kanangodisapia kashayiko iwe chaiwe neboyfriend yako munoita 1 minute kana 2 minutes 5 minutes vachingobatirira mwana wavo vachingokisa chete vakamboya before nestori yavo ngoti maybe vanachera vananyatsoisaezi. It's too much 5 minutes. It's too much. Guys, regai ndindi morara bhoa tikasaka zvedu mangwana tichitendera zvakareko zvino tavepo tako 5 minutes tavepo hedu tinenge chingoya panapa tichingotaura nyaya tichifara tichitsura tichienda tichiseka tichinakirwa tichidaro. Anomaona ikisi yaJudas 5 minutes zvechokwadi ikisi yaJudas kisi yaJudas 5 minutes yatove romance ndizvozvo ndizvozvo mutende bvure yatove romance but zviriko hanzi ini ndavaziva wavaziva kaeni antimazviona. So guys, mararapo andika tibatsina mangwana. Thank you Wayne asitipewo vheki mangwana vheki Friday. Wayne wataura nashumbirese vheki Friday akumukana chinganongwa Tuesday yewo tavaona kuti vadzoka vana madhubha